Keep a mute. All right. Johnny, Jojo, Johnso, you are my husband. Why would you ask me kuti hauna murume here? Iwe uriwe murume wangu. Guys, mageza kuti achienda naye. Ndiwe murume wangu. Naye ungandibvunza zvinhu zviri obvious. Iwewo tichidanana. And you are my husband. You are my habibi. Why udondimakisa pakazara vanhu? Iwe uriwe murume wangu. You are my husband. You are my husband, John. So, let me look for John. So, profile pic. Consent John. So, hey, kuri box Zimbabwe. Magetsi aenda as usual. Kana ndiri free ndinotouya palive handiregi. Kuda uyu murume wangu aendepo. Ndakunda pamurume wangu John. Madana ndakuona zvakaita fesi yake. My husband. Kandidzime light iri futi ndorimwe rekundikanganisa kana. Joni Madana. Johnny Madana. Let's see. Lives in Malay Quarter, Western Cape. I didn't know kuti kune Malay Quarter or Malay Qatar, Western Cape. Wow. I didn't know. Mbona zvakaita sekuJones au Jimmy. SekuJohn. Jimmy. Apo makabata Hunters Dry. Aibona kuti zve. Apo muri mustadium. Mutokanga mwatakabvenda kustadium tese nhantimi. Sekuru Jonzo mandinakidzeni. I'm done with Sekuru Jonzo. Anzi watoenda kusmall house. Yes, ndaenda. Ndiripo. Ngatiende kumusoro. Elma Mushunje, Shinaka Tracy. How are you? Nox blah blah. Couldn't say you guys. How are you? Agaranjim. Definite Masike. Lincoln. Fungai my junior Ratsai. Simanyere Tabitha Bandera. Christina Mujkauta, Sarah Matambiko, Eva Mary Mudzete, Ulisei Tanya Kuzida Manoku, Timandewa, Emilia Chitiga, Lainam Sariri, Jenny Rutate, Morisei, Shamiso Chokwa, Chipo Mabona, Chirasha Mazwa Mambo, Olinda Machia, how you? Esther Mabika, Srampondawana, Christine Ulpe, Samantha Butao, Loveness Mapansuri, Melania Zinoreva, Elizabeth Mosim, Sis Rani, Moshe, Christine Tafazwa, Munduru, how you? Sera Matambiko Ulfe, Indripo. Guys, without my light TV, then Zoom.
Guys, magetsi kunoku ari kungoenda achidzoka pasi pane chaputika saka ari kungoinda achiinda apawo vari kuseri kweraini vane vari kuita pati yavowo vari kungodiridzavo minhanzi yavo munongoziva zvekugetoka haunyaradzi munhu unotongodungira kana vachida kuhwa musi iyoyo dzeruseve newo unotouhwa museve usingadi uchida hakuna kunoripotwa kakuno kuvanhu vari kutamisi ini pane ndifungisa pamwe pane mumwe mukadzi anga akuridzana 4 am guys 4 am ende wanga usamunyaradzi hanzi saa handiri boy pasi papo panoda kutozvinakidza vedu ukada kutotanga kutoita zvekutoda kutogonakwa nemumwe munhu ka unogona kutoguma wava nestress everyday maona manje izvangu zvekungosvedza zvose magetsi ayakera guys ari kungoenda achidzoka achienda achidzoka but what can we do nothing mazuva tine munyama mune zvinhu zvingoputika kusaidi kwedu ende manje rimwe saidi zvinotibhowa semline rimwe saidi rinobva radzoka magetsi reidi kusaidi kunoko haridzoke ndozvakunoitwa kunoko kusvika mangwana zvakazviita futi last time anogritina aiita one side futi ndiwo strategy dziri kunoku ndiwo madhirama acho ari kunoku Usually we say, oh, son, no, usually, someone says, you are, you're definitely must because how are you? How are you? Good boy, guys. Indri banya, anoti mulse koko kwa murinese. Ikadimboisa, taura hangu nevanhu nyaya before ndaita samaya magetsi one even kuno load shedding yacho really South Africa mane load shedding Jesus South Africa mane load shedding I'm surprised since when since when guys ndifungisa pakambo vane shoko dzinonge dzaibva pazvimatempo handiri kokoko vane zvimabhigi bhudha zvavo nevaya vanoti mamongu here kana ivo mamanki hamene vanenge vakapfeka zveyelo saka vakapfeka zveyelo kudero naita sei vakapfeka zveyelo kudaro ndobva chii ndobva shoko hamene kuti sei vasingazoko vanenge vanonyanya kurespekta maanimals saka shoko dzongobhiridzana imomo muzivekera iyoyo zvimwe zvetembo rinenge riri isolated sort of saka handizozvivisi kuti shoko idzi dzairwa here kana kuti chibva ndakazonisa kuti dzofarira kufamba patambo dzemagetsi sa handizoti kune yakazobata ndobva dzatachana here ndobva dzaputika kwausenderwa apology yekuti we are very sorry shoko dzakazobata ekera dzakazobata tambo dzemagetsi dzikaputika we apologize shoko yange yabata magetsi then mumwe musi vachida hamene chaida kugadzirwa vakatanga kuita announcement 2 hours before kuti change tichizoendesawo zvemagetsi saka kana uchida kuchaja foni yako please chaja kana kudaita sei kubva mabvisa futi kana time dzakuda kukwana mubvise malaptop enyu unotiudzira chii ii special ipapo announcement yekuti izvozvo izvo kundiri kwapfekero kuti chambokundisira magetsi kutani aende
kutoririsa zvinhu kuti zvakutoenda azoenda na8 nemanje vakada kutanga udiro very soon anenge akutongogiva kutojairira kuenda kwavo. Tanatana uri sei uri boy yandosaka kuitira zvakanaka kusendipi kochesi pagurimba yokumosina paura chipo magaya uri sei kochesi pagurimba wanyora papi andamboona sei hasi kuvaona kochesi magurimba waposta papi pandisiri kuona inini sei ndisiri kuvaona kukochesi magurimba vaposta kumusoro soro vanhu vaoni sei Melgreen Masiantima I say lokadi chinga ndakumusei kuna kuri bogas nhasi ndasara ndakagara zvangu ndakaleza ndakaita lezi in the afternoon asadzoka magetsi vanhu vakuscream wadaro sei kurai kwedi kuna vanhu vataka pati ndoda sati pati yacho ndezvangoti vangonakirwa bva vaguta haunongo zvakana munhu vaguta zvinomwiwa izvi vanenge vakusasiyanongotiwo emergency radio. Sarah, how is our people in Zimbabwe? Okay, Ganchi. Who be this person? Michael, what would you say? Links, is it? haungava wataimira ndakanyatsokodzera upoti audaro ndei ndiribo kuisei nhasi ndauya ndichirepresenta urikuona asakapfeka shemativhiti iri kuzasi uri sei ndiribo iyo auzwiona ya ndaiona watondifupa wadero tichetika wandifukidza ndashandisika ndakuranzi uyu zvaita waita kuchikoro kudongo akairikidza here zvimatisheti nemashoti ndokubva pakudzoka kuti anga chionera munzira yautasi ndobva abvisa sheti ndobva asvika kupi kumva akapfeka tisheti yepamba achibva kuchikoro haiwe wasindira uzive muse zvachibvumbura nekuku kurongobvisa sheti sei uchibva kuchikoro kuti uye akarembedza kuti asembovobhiki kuenda kumakumbuku achiti vakomana anzakachamba chidei vanga vakafizuka achidazvo murodhi anobva adhiropera kabhuruku ai vanga vachiudzana kuseri ugone aubvisa ana uzorohwake ai wasaharovi anozivana matauriro navanezi anotomuteerera adhai pane basa abvisa zvake sheti anosheti yabvaiswa mubhiri ndozvaitiwa bhuruku ndobva rarembedzwa varembedza bhuruku ranga rapirikidza anga kugonzi mangwana iwe ndikuwanetsei andizvikanga chizvichiri yake nombobata mwana saka uri sei hako handiripo zvangu mangwana friday kufizuka chaivo chaivo eya tiri kuita countdown takamirira excitement kambodzira kachidzika kana ukambotanga ufunga zvakawanda kaungasazonyatodzoka musi kunase indawo yakaisa maheadphone nasa vari kuvanhu kuseri kweraini vari kuridza redhiyo
Saka pamacopyright. Unoti mwandori vanhu mere kuti wadandaura hakuna munhu unopa munhu malimiti ekuti nyaradza redhiyo hazvite. Who are you? Mukafonera mapurisa auye uzonyaradza Mugeto kafanira unoenda kusoweto unonyaradza ari musoweto kuti nyararai. That's the same thing. Unzisa tasiyana nokuti I'm sure kana ukaenda kunhu kwakaita nzvimbo ipuka ndakambonyangarira kudero zvisingaiti ikoko kunona madhewo mameno westigate kauti I don't think munhu anongotanga kudandaura redhiyo just like that. Haisati tomboziti redhiyo inodandaurwa neighborhood apa my first days I think ndada kutirwa musoro because ndaisarara pane nda kuda kurara pepe ndopaitanga uri panongoti izvizvi ndofunga dzakunyatsonaka ndo paanongotanga kuti from nowhere ndakafara panangaura kuti spika rake rakafa ndakafara ungafarire kufa kwespika remumwe munhu nai izvo zvaizoitika Lincoln zvako pairi dzaka chegaone dzairidza dzachojeje unoguma unozati unonge usingafariri zvimasongo zvako pane imwe zvimwe zvokuti unowanza apa handitodi kana kuirwa apa yoitwa apa unenge wakaneta everyday and aitomeka sure kuti airidza musi wakazoridza kuma4 pane dhiri akaridza kuma4 angozambichena mbanyara kudakanzidzima anochakaitika then anzausinachizika mene change ndanzwa kuti because ndinofane macopyrights guys vari kuridza vana muzikini hausi kunizwa Lincoln hapana music iri kunzwika inini hausi kunizwa ndiri kukunzwa saka reganza bos uku ndinonzatesera izvizvi vari kuridza like macheso chaimuseve chaidandaura ndo vari kuridza saka manje zvesvika nekunoku hanzi kuzotokuda kutovata kwangukavata kani ndandakavata ndatomutswa nekuti live yatanga ndamboisa ndikakanganwa tati tambonzwa idunia yevakomana vanopfeka matisheti hope ndezambokuzai kuti ndiri mutauni video mutauni munobiwa I don't understand kuti munhu vaida kuba mota vaida kufambisa sei wazvaunakaga mombe kuti hasuko munhu uyu aisati wakabva achimanya nemota chandakazondakazwa kuti ndizvo ndakanzwa vanhu vagotanga kumanya mustriti pakamanywa wanzwa here iwe vanhu matairo wezvombomaziva vanhu vachimanya vanhu vakamanya vakanzi bata uyo sandomwanga ari 2 one ndiyakabatwa one kuti ndizoti akatiza nemota the other one kuti ndizoti ndiyaita look out I don't understand ndakangonzwa mota kurovera ndizvo vakanzwa zikazi no aba mota tinovazonera kupiswa vatozozona apa kuti aba mota like I said ananyazonga kunyaya chenge yatangira papisa se but akangonzwa mahese vanhu kuti no munhu anga achibva uko anga achimhanyisa mota here yaaba munhu uya uyu but asvika akarovera apa so the second one anga abatwa uyu ndakati nhasi munhu unoitwei havana kumupisa nemavhiri no because yakarovera saka akabva aenda like nekuleft achipinda nemukati the other one manje uyuyu tosazoti akabatwa hawo mumwe mufesi wacho because pane mumwe wakazobatwa akaendwa naye kumusoro asi kumunhu wese angangoti uyaendako pakarovera mota pachoni asi kuti mota yakazoramba achiinda naye here yarovera kana kuti payakarovera akabva abuda imomo akatanga kutiza kana kuti wakakoniwa kuifambisa here kana kuti wakavhunduka I don't know but munhu akatobatwa saka ndakagara ndega ndikatanga kufunga saka munhu anakatogara kuti ndikatoda nditoinda kutoinda chaiko utoti utoinda takakonfuswa tichitero same day iroro kuna fort ukoko umwe futi akabatwa munogara muchibatwa vanhu vedu hadikuranhima kunofanira kufamba wakachakamuka
said kunoti, but ivo vakaba masu during the day kuma 11 a.m. during the day. Vanoba anytime. Vangoona chete kuti wakarasa chete vanokutorera. Pakati patave basi ndobvunzo wangu like inenge yakalokwa zvese how Vanopuwa nyakawindwa. Zvafanana pane hijack inoitwa pamarobots. Saka kana uchisvika parobots like nini handimire parobot, ndikaona kuti riri kuvhara ndofamba slow. Pandosvikomira ndosiya space yekuti pakaita chinoitika ndogona kupinda kusaiti ndotorova pasi. wodzokera kumashure kwawabva. Aiyo like handi mota dzenye dzakamira dziri line, saka ifanira kuti ndofambira ichedza kuouter side lane, kana kuti kana road yakavhurika ndofambira kuinside lane. Ende ipapo ndendichifamba uchitiza zvokuti ukada kuuya uchisvondibrekera kumberi kwangu ndokutunga ndikaenda newe tofa tese. Vanotora paroboti especially vakamira vakavarairwa paroboti, anosvikongopwanya uye anonga wavhara windo osvikopwanya obva unongedzera nepfuti, unoita se unongobuda umupa uenda. but ndeikoko kokunouku ndokwandaitichifunga kuti how did this happen. Vanhu vanenge vachingotora machance ikoko like it's rare kuti vangaite vakapedza 2 months vasina kubatwa. Hazviite Zimbabwe unobatwa. Apo ndikazifunga vepakati petaundi ndingataura apa vakazviva pari pakati shamwari pakati apa munhu angari murodhimo uyezve pari kuvakwa kachiyeka ndikuda ndomazelamu yacho iswakwa hakuna kokuti zvinomuti zvauchiita nepi nekuti apa inongori kahwari wakadai saka kumwe kwacho kwakavhagwa uindepi. Vanoenda nayo ikapinda mumatapi vanhu vakamhanya ndasandamboona vanhu vachimanya public rakaita chikafu hasi but vanhu vakamhanya vachimhanyisa kubuda ndeda kutoendawo kunotasa bani ndakatanga nditi unosvika worekera wobatanidzirwa ipapa nditi shuwa kwozoita mai vakangoti mai vangu vakangotanga kudeso mai vakadzika mumota lesei ngatiti ivhiti nganditi honda fit ndiyo yandajera honda fit yekana kuti nekaugirei same honda fit dzekakala kamwe chete dzoterekedzana dzoita kuti like few ndobva uyu mai apa vakadzikiswa muhonda fit imwe yekutanga egirei ndobva yasvika bva yaenda saka ivo vanga vakatasa pasi vachibatanidza masagawo pakuzoverenga masaga ndokuna akashoti ndokubva wadii saka bva zaiteedzana kudai so imwe yaya nesame kala ndobva yadii yatanga kuteera yatangotira bvati kune munhu mira but moms ika haina kuzoti the actual kaya yauya nayoka yatoenda ndobva waona the second one yaiteera zvikanzi ndiwe ndobva watangodedzera kuti mbavha kaya kuti lesei kana kuti pazvdc paipa mbare yekudire zvedc unonga udaiwa kudzika wofamba uenda kumbari hakoka ndobva wanga wadzikira kotanga kuti mbavha iwe zvekuti daiwo munhu asina kufamba namwari wake aigona kutoroverwa nyaya yanga yasingazivi kwatanga kudedzera kuti mbavha achitanga kudhonza munhu kudodhonza mumota zvikanzi muda kunditiza nemota yangu nemota yenyu muite sei mune zvinhu zvangu mubhuti handi vanhu vari pakiukiu kudai so zvikanzi mabhepi kandabva kwakati zvazvisa zvisina kubva ikoko vamwe vanhu vanga varipo ipaanzi aiwa mota yemabva nayoka mota itoenda iyi kutofanira kwadzaita kwakuenda kupolisi polisi yadi vazouya vadai vati asatasa tachitora izvi zvacho vamutaiti bcause hapasaiwa vamwe vanhu varipo saka zvacho zviripi zvanzi sori hini ndafungwa ndini imi mabhepi apo gaya vadaiziva kuti mbavha chamwari vatodaniziva kuti mbavha vanhu vakatanga kuti ye mbavha but the actual kaya yanga yatoenda nezvinhu zvavo haizivi uyu munhu wangatongosasira nyaya yekuti honda fit yakangofanana kuti asifa ndo yakasasira kaziko mandirekera mandirovesa nevanhu chiita izoitika mupurisa akatoti
usina chavaita. Waiwa because vanga kutoti vanhu vanondibira zvinhu zvangu vakundibira zvinhu zvangu kani batai mota iyo vanhu kwakuenda pamota iya kwakumisa havana kuda kuvhura kuti vaone ndofunga kuti ndiyo here yavangana vakangoti handi kumapurisa stage kuna mapurisa kuya polisi ibva yauya polisi papari padhuze ka papolisi nepapaekera pazvidhisi pepe vauya vanhu vaire plus vari kugara pakazara kuti zvavo mazuva ano polisi yauya pepe yaakuvhunza saka imi muri kuti mabva nemota ikupi kandabva kokakati location let's say for example kukulinora ko imi muri kubvepi uinati hana kubva kukulinora ndabva kana kuti kukwadzana example kuti saka imi kulinora nekukwadzana mazoguma mapinda mumota iyoyo sei apa vadedzera kuti mbavha vanhu vese vakutodanzira kuti munhu mbavha vangoti soivaongosvikandipodai ndarohwa nevanhu imanditi ndikutiza nezvinhu zvenyu chichaizoitika purisa akati mai mutori neconfusion maito kuzokwadzisa munhu nekuda kuti imimi maona mota next time kamakufamba muzotaridza kuti mota dzamunofamba nadzo dzakaita sei ivo vangangodzika vachisiya maaizorohwa vakangoona kala vakati ndabva nemi saka dzichitarisai kwese kwachoni pavakatarisa kudai hapana chavakaona ndibva kungoti sori zvenyu ndaresa kuona uyu munhu dai akatorohwa ndikati vangangodzika vasina kuona muvarare munoimboitika madhirama kaniwe vakada vanhu so muyekera mutaundi umu ukangonzi uyo hada iwo manje unongotifamba nekuda kweizvozvo ndakadzidza chinhu wane ndikangonzwa nanditeuki ndinongotora chibheke changu ndoisa pamberi ndakadai handitomboite zvekuseka ndo zvandinoita izvozvo because nandikunyeba guys unotonzwa uchiconfuswa kuitira kuti iwe ringe wachoekera kudai so mumwe musi ndichitarisa like vanhu vanotengesa mapilo vaivai vanhu vaya vanenge vachiziva ngatichiipa pamahomadi musabai handi vamwe vanenge vari pashi uchitongovhunza kuti chakati mari vozviwa vanhu vaivai kuti wabvunza kuti chakati mari haya mari rokwanika ukapata unogona kudzokera usina kana mari yekombi wasvumbunurwa zvese ndobva chii ndakati handiti kuti izvozvo wabvunza kuti chakati mari handiti ndakazozvidiscava ndakurosa kudai uyu munhu uya neni ndapinda mushopu chida kunotasa hedu nesu ndakatanga ndiri 1 bhuresa 2 bva ndazoseparata nemunhu ndaifamba naye ndakatanga ndiri 1 pandiri kufamba kudai so ndakutongota window shopping guys madzimai tofarira window shopping ndo zvandanda kuita ipapo hangu ndakati ndamboenda kumhiri kunimbonotarisa kuti mama homadi musava tiri kutengesa chii because ndona divi rakazara saka mboona kuti uku kumhiri kunombonyatsotengesa chii ndaiti ndaibirirwa window shopping guys ndakurosa rodhiya pandikakurosaka ameti chakatichitarisa kudai guys takatofamba distance uyu murume uyo watatavhudza kuti mapiro anomboita mari aifamba wari kudivi ikokoko isu aifamba wari kudivi ikokoko nesu akatitarisa akadai so achitarisa budha rimwe vanotengesa pilo vanokata zvokupata ka zvokwatinogona kudzokera usina chuu guys ka aifamba ukambofamba zvokuti unozoonzi kana kuti godzi rako harichahwi zvakanaka here ndo zvakaitika pakati cheu ubaba nesukura abanyasa kubva nesukuri ine zvandakangoita ndandakufambawo ndakatarisa nedivi roro ivo vachifamba vakatarisa ndiviro iona ndichazivi kuda vatokodhani namwana vakati wokamuti harare mbuya rakapata taribata pano ndakangoti ndakaona imwe mota vanaenda nekuseri ikoko kwemota vananopinda mushopu vanati nyandirimo ndichitongorera kuti adzokerera ipagana ndandakutya manje bhozi akandisonera kana anga achindisonera iyoyo piro handichazivi kana anga akundisonerawo kuti iri rakapata akuitawo kamuti harare handichazivi zvese ndanangosinda pandikapinda mushopu ndobva ndatanga kufamba muya otengeswa sefi anaivanogona ndakatanga kuona sefi gezi kutanga kutarisa puraizi yekuti sefi mari apa ndaitya kuti baba vabvanini kuri sirikayo bodo ndandapa sefi ndikati ndikuita muno apakaenzi interesting ndandomboona vandabva ndaenda pane vanga vakangogara rezvozomutembobva ndatovhunza chimwe chinhu handikatozvitsina ndakandovhunza apa ndichitsvaga kuti vazoenda nepi ndizvo ndaingoita chiti ndikati
saka chakati tikanzi bai hamusimo muno endai kuzasuku. Vati endai kuzasuku ini ziso rangu raingotasa kuti baba vaya ndobva ndaramba ndakati kwati kusvika ndandobuda kuzasuku. Apa manje unogona kudhisivha bhozi munhu unofungira pamwe asiri pamwe akatopfeka sutu ndiye ari kutoba hauzoziziye manje. Apa vakada kukuguma vachifamba mutaundi so uzonga warohwa apa kurohwe pa uchifamba so ndakati ngavarove zvavo maukati nanzozivi kuti wandiroverei pandocheuka pamwe mwari kutocheka cheka zvakucheka mutaundi kamo ndinotomuslawo vedu wei asi nenukadii uchida kuita window shopping. hanzi alisa livefana kubhatira ke zvishande noma zvishande lisa zvokuti deformation ifohu anotokudza kutoti niwanye mari yacho yekukubhadhira kuti ndakuita deformation. Mwana manje ingori game bhadhi unomira. Like I said before, there is only one person wandakati ndasangana naye mutauni akanyatsodzidzira zvakanaka. The rest guys unosvika utobvunza mune zvakanaka anogona ngokurafura tosina zvawaita kana ngokudza kuti hameno kana ngokudza kuti hapana asi chinhu chacho wakachita sokudza kuti hapana ndozvaunoita. I don't even know why but ndozvavanenge vachiti ndakutoitawo ndichitojaira kutoti hameno ndakabotukwa nemwe muindian 3 days mwezi rapa ndikamudzosere nai zvoboseka ndikiri zokunondinachidzai esitayo risei Ndiripo, zviri sei? ndiripo kuri sei ikoko? Kunoku kuri bho, hameno ikoko kuti kuri sei? Ndiri boy namheno iwewe uri kupiwo? Ndiri kuNamibia. Namibia iri sei? Iri bho. Uri divi ripi reNamibia? Sorry? Uri divi ripi rekuNamibia? Ndiri kunonzi kuKeetmanshoop. Ndine shamwari yangu inogara kuNamibia but ndakanga inogara kupi mumwe wacho ndidhokta iye unoshanda kune zvemaflight. Handizivi but anogara nefamily yake ikoko. Okay. Kuri nakidza here kuNamibia? Kuri kunakidza. Muchatitora rini kuNamibia? Muchatitora riniko kuNamibia? Handisi kunyatsonzwa. Haminoti problem ifoni yangu here kana kuti iri kubhureka? Neandichibvisa vanenge varisarezve dzavo vanavo kunakirwa 2 minutes kuda kune munhu wanga akatenga madhiringi zvoitika kana ukangotenga dhiringi uri murungu time Hello. wati Ndakunzwa manje ungochiti chii ndasinganyatsonzwi? mina ndibude ndidzoke. Okay. It's a big Kitman's apron now, so it's now. Kitman's walk. Zvaita uri kuona device iri mweTV kaiwe? Uri kuona TV handiti? No, handisi kuona TV asi kuti vapfana vangu ndo vari kuita noisa. Utange TV. Isu TV. Hansi, last time when I was in Zimbabwe, my mom and I were followed around Pick and Pay Broadway. I turned around Vasingafungire and said, Makadi, and they were so shocked that said they could see we were foreign. Wow. Kana inini ndofunga last time ndosaka ndakazombonyunyurwa last time mwana wangu achingoti rabva kumusha iri harizivi
Rabva kuusha wazi ndingandifamba mutaundi ka guys ndeifamba semusoja ka ndinenge ndichikanda nhano haiya ndesingaoni kana chunhu ndichingoinda ndichingoenda zvokuti nyangwe ikoyo munhu akandiguma ndakangozviudza kuti nyangwe ukandirova dama kana ukandirova bendekete nanjeuki ndozonocheuka ndamberi kuti apa ndinenge ndazorwadziwa apa because ndakanzwa kuti vanzi vamwe vanokurova kana ngokutsika gumbo wocheuka kudai mwari kutocheka zvaucheka saka ndinongoramba ndindewo straight kusvika musi wandichazokanganwa handizivi asi mutaundi munorohwa vanhu mapendekete guys ende rinonamurwa kwete zvekuseka ende hacheuki kana kurova mbama wacho hacheuki haisi mbama kakudai so iri shodha rako iri rinongonzi ga rodhi yakangokura one zvayakakura rodhi unini ndinowafunga kuti uda ngorova bendekete like that ende unodhindwa bendekete hainini pane pandakamborohwa apa ndakarwadziwa pasi handaucheuka ndakara mangu ndichinda ndikati alo kondikacheuka akasara achindiyekera muswe kumberi uko ndichinyunyurwa pano handizozivi hapana ngo vakachena vamwe wacho ni vakachenesesa unoita sei pakadero hanzi hazina nokusi these days I think kana uda kuita window shopping unofanira kuenda usina too much case then kana wane chokwadi kuti uri kuda kutengei and which shop then woenda kunoita shopping unotombofamba naye here ndokusi blabla munomamufambwe naye memwana unodzoka usina chunhu like I said because marorwa anenge aita mapendekete papoka that bit is not even easy. It's like watongoendawo kuchikoro musi wacho kumbonorohwa naticha saka handitomboite zvekuseka izvezvo ndingatoenda nekombi ndodzoka that's it. The floor zvisei ndapina zviro ndiripo kuriseko so wavata sei nekuswera sei the busy day mamuchiitei nane zvinhu zvanandifambira nekudini so I was just up and down like crazy. nhasi ndasora ndakambozororawo ndandakambovata ndikazorora kuzvanguta zvautaura zvemutauri ndezvari I thought ndezvanhasi ndezvewiki rino yese nhasi ndepanangozorora ndandakanyara vedu vedu mafambiro andakaita zuro imi ndakafamba kusvika pakukamina waifamba uchiendepi ndichifambira zvakawanda dhivlo mabhi ukafamba uchikanda nhano zvangotaura konfesi anozvakumisa anozvangoti apaita mukadzi musoja pana vandorohwa vanotisa musoja vanhu vanotofunga ndiri imba rezimusoja ndiri zijaindi kenyu ndakatokudzai inini ndinofanira kutoganda shoko kuti sha how far uloti blasmira ndakufarira so wachifarire inini ndaona ngo uri candidate iripo zvina kuipa ndivanzi maequal rights but the flow ngataura chokwadi mutaundi muyeme kwakutoti muchifamba mutaundi kwakutosara nguva yekutoti pisipisi vedu vanhu vangu vachifambira zvinhu zvake saka ungaiwane unless matongogara murestaurant by mistake mopenyerana zvazviri mulife unongoona uchibve vichingofamba ngofarira yakatodarika stage iyoyo yokuti ndinge ndichisangana nemunhu mutaundi ndichifamba chinogasa mapepa angu ndototanga kutoti ndasangana newe mutaundi tikatopenyerana shero zvinhu zvinoitika anytime hazvina kuti kwanzirini saka you never know maybe ndini singachangozvifungi or I'm not even considering being in a relation maybe kusazvifunga but zvinongoitika zvega kuti kudero zvinongoitika zvega handovasikana nevakomana tinongoonana murodhi momo tsemera kuti iwe uda kuapproacha zvoda kuapproacha because sometimes okay let's say uri mutauno maharare what are the chances zokuti uchadhumana nesame person again saka unotoapproacha kana the flow maybe I'm picture ndikutaura kuti kana ndamutaunika
handifungi kuti I'll be approachable zvangu because panguva kana dai zvaiti ndafamba nejombo chairo ka ndinenge ndakatopfeka face yebasa kuti ndikabva apa from then ndoenda apa from then ndoenda apa from then ndoenda apa ndikapedza that's it I'm done ndakuti hamba ndo life yangu iyoyo. Hazvina basa kuti wakapfeka face yebasa mumwe ndo zvanenge atonakirwa neface yatona wazviba kana unganakirwa neface iyi who be that shero remember musi taitoti hatinaro nchokudza kuti munhu wese akashata munhu wese akanaka zvinongodependa kuti ari kuona sei. Does it make sense? Zvinodependa kuti ari kuona sei. Saka iwo zvokwanisa kuti ndakapfeka face yebasa. Hi Shema. Ndiripo kuri sei? Hi Shero. Hey, uripo wako. I'm okay, uripo wako. Hey. Kuno kukuripo, we thank God. Muri kupi? Ndiri ku South Africa. Kuri sei ku South Africa? We thank God shamwari. Shima zvavakambondiita shamwari. Ini. Ndakaenda it was 2017 nini? Ndaenda ndikuenda kuna baby father. Kumba kwa baby father. So pane kana uchipinda kwa Harare pane there's a garage ne? After stadium there's a garage. Yeah, ipapo so vanzi ndzikire ipapo. Ndadzikira ipapa manje ndiri kutaura nechi? Nendebele. Ndiri kutaura ndefoni. Do you know I get vanhu vakauya kwandiri maybe it was more than 10 people want to help me not knowing kuti ndiri kuenda kupi but they wanted to help me. Tavandizive kupi but everyone wants to help me. The floor ndaitaura nechi? Ndagumira pakuti hanzi ndaitaura nechi? Ndaitaura neEnglish kana nendebele pafoni? Nendebele, ndaitaura nendebele. Ndakawana vanhu more than 10 shamwari they wanted to help me. Kuti ndiri kuenda kupi? Munhu wese aindibvunza. Uri kuenda kupi? I'm okay guys. Apa ndakatakura chibhegi shamwari. I don't know Harare. Ndanga ndisingaizivi Harare. It was my first time kusvika ipapo. Lucky enough yakazoitika ndekuti like the bamukuru anga auya kuzonditora akakasira kusvika. Ndikati maybe vanga vachifunga kuti munhu wetokona kuita sei and vaifunga kuti handinzwechi Shona. Because ndaitaura vaifunga kuti handinzwe Shona. Umwe achiti kamundevera. Mama kutorongerwa. Ndautorongerwa tiri shamwari kati kamudevera aka. Vamadipaya. Shamwari kana une sister mune address here tokuendesa achitondirowa pasho sister mune address here munoziva kwamuri kuenda muri kuenda asi iboyfriend yamasangana paFacebook sisters vanoko those guys vaibvunza As a boyfriend. As a boyfriend yamasangana paFacebook tambara afu vanozokutambara sister tikubatsire isusu otherwise unorara panapa. Harare, I salute. H boys are very fast, very fast. The lucky part ndeyekuti munhu anga achiuya uzondita fast kusvika kapasvi uzonditora. Ndiri kunakiswa nesu.
handina kuzanzeye kuti anzi asimama mauza abhadona ndanauza nokuti anzi asimama makasangana pafacebook uyu munhu ari murima MDN. Yes, Shema, how are you? Zviri sei? Ndiri bo zvekuti Kuri sei kwamuri? kunoku kuri right. Ndaidobvunza kuti I saw show inonzi video yawakabuda uri kumarondera or something. Wairatidza kushamisika nemarondera. Munhu akakurira Glen wakakurira Marare kai wakadza Marare uziye marondera. Anombopera waenda kumarondera. Sister, let me tell you one thing. Ndakakurira Marare asi ndinogona ndisingazive pana 4th Street chaipo mutaundi. Ndakurira Marare up to now Broadbrook andizivi. Inini pandiri panapa handitoizivi. Nogona ndisingazive mufakos. It's not because handidi kuziva, but it's because pamwe kuti ndiende ikoko pamwe ndasina mari yecheikondi kuti ndiende. Oro ndasingatendegwi nemabereki kuti ndinge ndichifamba kuenda ikoko. Mukunzwisisa? Noti kuti unewo usingade kufamba. Vamwe vakakura vane exposure, but ini ndakakura vamwe ndisina. Zvafana anonzi ku5 Avenue ndakatanga kutokuziva izvozvi. Like nzvimbo zhinji dzandiri kutoenda ndiri kutotanga kudziziva izvo because now I'm more interested in like traveling, nongozivawo like ndo zvandiri interested in doing right now. That's why mukundiona ndichienda ikoko because I just want to know places ndandisingadzizivi. Okay. Zvafana nechegutu futi ndasingaizivi. Even idomboshava nditoizivi, idomboshava kuti iripi handiizivi. Saka autoziye kune mansion yamukoma. Mansion tinokuziva sei? Ndikuzivi ndikuenda kureva nhema. Handitokuzivi. Ndikataura nhema ndinoenda kuzoreva nhema manje ndopai panenge pakuzorarama munhu fake life achiti ndiri kunonzi kuchikwa ndakazoenda musi after teta live stream kusemi levi ndakandafuma ndikakuendeswa mangwana achoni. Mona manje because handikwanisi kurevera munhu nhema kuti ndokuziva ndisingakuzivi. Ndatokuziva kuti ndopa semi levi. That's the same thing. Kune kuKG6 nekuchikuru ndasingakuzivi ndatokuradzwa nekazeni yangu imwe yandofamba nayo yeye. So anofanirawo zvekufamba saka dzimwe nguva anenge achingodi achienda nemukati menzvimbo achiti ukwangwa chikuzere. Leki inonzi Leki Chivero here iri uko kusari kwekunotoni. Asati ndakusvika but akangondoradza direction hatina ndi kuzokwanisa kusvika. Ndakatoshamisika because all this time ndaifunga kuti Lake Chivero I think it's 5 hours or 6 hours away from Harare. Chema, shuwa here shambai. Kunoda kureva nhema kuti zviite sei ndisikakuzivi. Handitokuzivi then now ndakutozivawo kuti uku ndasingatozivi kunonzi kune nzvimbo nyowani inonzi Fidelis. Fidelis here kuti Fidechi something kutoriwo area nyowani rakavakwa zvakanaka ikoko. I didn't know. Waterfalls chaiyo ndaisaiziva ndakazopinda mukati. Izvozvo ndinotofamba ende ndichitodziona nzvimbo kwete zvekumboseka. Ndaisadziziva. Wautoziya Thailand, more places in Thailand than in Harare. Thailand waifamba here. Kuthailand waifamba because of basa. Ndaitofamba because basa rangu raita kuti ndifambe. Ndaitofamba ndisingachida. We were forced to travel. Usingade uchida waitozoenda kune nzvimbo dziya dzamamusingazive because like ndo zvavatongori munota kana 3 matrips per semester. Kunoku it's not about kuti kubasa kuti chi like I said kuti maybe weinawo yebackground yanguwo but now ndakura hakuna anondirambidza ndikada kubuda ndiri kubulawayo mangwana. That's why maybe I'm very much interested nekuda mboonawo nzvimbo idzodzo because handikuzivi kwese ikokoko and that's the reason why I'm also documenting ndichifarawo ndichienda ikokoko. So yeah, that's basically like me. Dzakawandisa pamwe Marare dzisingazivi zvafana nepaRainbow Towers pandiri kufarira indengopaona ndichidarika ndiri mubhazi but kupapinda ndasati ndambopapinda. Zvinotongondisa it's fascinating kwandiri. Okay.
It's okay. It means we have a lot of places to see and yeah. Hobo. But as marondera ndingati hangu handina kumbobvira ndapfuura namo ndo mataipfuura namo but ndandiri mudiki ndiri kuhigh school so definitely ndofunga ndaingotiwo tikapinda mubhazi mahayad bhasi aya ndaingovata handaitomboziva kuti tadarika pamwe nekumarondera anochi ndozongonzwa kuti tatodarika marondera tatodarika pakati tatodarika kana kuti takutosvika mamutare ndo zvandaingoziva but ndandi mwana mudiki saka maybe ndasinei nazvo. All right. No, that's fine. That's okay. Just wanted to say hi, Nekumbo join our chit chat yako. And yeah, enjoy your travels and yeah, good luck. Thank you. Ndichiri kutoenda izvizvi nditori paoperation kutsvaga like munhu anokwanisa kundipa tour mugwere ndakambomuenda but like handizozivi zvimwewo zvezvitwa like mugweru nekwekwe ndinongoziva kudarika namo but I don't know anything about kwekwe so ndovanhu vandiri kutsvaga hangu kuti vandipe like tour that will be next week tikapfuura next week but 1. No, that's nice. No, yeah. We'll be watching and we'll be going with you, I guess. Ndine ndichiseka vanhu vachindipa nhumbu hanzi oh my gosh she's pregnant why is she ndakaseka vachoquestion hanzi why is she hiding her pregnancy because my brother zangu guys when I ndikuti why is she hiding her pregnancy Anzani Numpu, why is she hiding her pregnancy? Though I don't know why she's doing that. No, like Numpu. That's not right. It's a secret in the game. But whenever you argument, why is she hiding her pregnancy? She's pregnant, but why is she hiding Numbi? Avatoziva kuti kana boyfriend yacho utombori nayo here shame. Are you seeing someone? Vakaenda last year. Saka don't worry. Mukufamba imomo ramba uchifamba unotozvionera chibaba chako manje manje. Handitoda kuzvifunga nawo ndikazvifunga zvinozondipa I feel like ndikazvifunga like that ndotanga kuzomboita concentration yekufunga izvozvo. I don't want to think about that because like I just want to have fun, you know. Think that's pretty much it. I can help you quickly. Oh, thank you. Inbox me, Innocent Rukanza. Come and next week. Ndopa ndikuita trip yangu iyo yatakatotarisa ndikapedza iyi wiki riri tobva ndatotanga kutofamba. Please inbox me ndiku screenshot because ndoda kuita document yangu like trip yangu that's me. Ona manje saka zvine zvindinakidza ende pese pandosvika koko sometimes unogona kana mapedza maybe kuita zvamunenge muchiita unongwanetawo but after that zvinonakidza it's just you know meno zvazvingora sponsoring those trips? Who is sponsoring you? Oh, okay. Me like kumarondera ndakadira fiwo yangu kwenda nekudzoka it's like it's for free and it's kuvacharger anything just free. Oh, that's nice. That's nice because you're also like advertising and whatever people want it. So for them it's just free advertisement. Okay, actually the reason why that kind of caught my eyes ndobva ikoko saka ndaitonakidzwawo ndichitoonawo familiar grounds and I was like yeah that's my home what saka it's nice ndakakanganwa kutora like city but the next time pandichapika trip yangu yemanicalend because the actual trip yangu yandiri kufanira kuita
ndiye matebhelerendi saka ndinyasoda kuita deep nerutu iyoyo. So but then this time it was because like pandakambonyora ndakanyora pafacebook and I'm still like asking people vari kunze kuma-outskirts kana mune anyone vanongoita maactivity ari different but maybe vanhu vazvizive. I'm not charging anyone, guys, just get that correctly. No one is being charged. Fuel yandikushandisa, I'm using my own personal money kutenga fuel handisi kunochaja vanhu. Then after that, that's it. I don't demand money from them. No, ivo vanogona kutotestify because I ended up buying a bag ayaya from them as well. Handina chandodemanda, that's it. Because ndiri kuzviita hangu because I enjoy traveling. Ndo zvandiri kufarira kuita right now. Because if I end up ndakuti imimi pay me hazvizonyatsonakidza, and I also have to do that from the deepest core of my heart ndokuti zvindinakidze. Waona manje saka ndine chingoita sei ndichingoita pandinopererwawo neona kuti maybe budget yangu yastrena ndinombomira ndozokontinya kana budget yangu yadi right. But for the meantime trip yandikuda kuita iwiki iro rinana 28 29 ndichienda mberi, maybe ndichapedza kusvika muna April ndiri kusaidi kwematebhelerendi ndokwandine ndiri. Oh, that's nice. Bless you, Shema. It was nice talking to you. Yes, thank you. Bye. Okay, bye. Bye. All right. Hansi na Brit Iboni Wilson uripi inini here kana kuti mumwe wacho nanga achitaura inini ndiri kuZimbabwe ndo kwandiri right now, but hopefully zvikafamba mushe most of the time ndinoenda kuispenda ndichitravel around Zimbabwe, maybe zvikafamba zvakanaka. Zvikafambawo zvakanaka ndikasasanganawo nema-issues ndinenge ndichingofamba ndichitenderera ndichienda. But then at the end of the day, please if you know zvimwe zvingori interesting zvinoitwa nambuya nanasekuru nevamwe vayouth pamwe ari kumamicha ari kupi just let me know. Ndi-inbox rei ndo zvatakaita nayo kumarondera. Pandakaposta madha vacho vakabva vanditextira kupi kuinbox vakati vedu vepindurewo zveBriti Iboni Wilson vakatonditi pindirwa mumacomments. Guys, I've been repeating this for like I don't know 7 months or 1 year now. So like yeah, vanditextira, then we go to talk. I didn't know her, she didn't know me. That's what happened. I went to my rendera, we did a video, that was it. You can visit. Yes, and ndinokuona like I think pachimwe chandakadzidza pakuita mavisits ndechekuti, let's say if I want to go to a place like yandoona kuti iyi inogona kuda maprotocols ka, if I have someone anasoziva zveikoko, then you talk to them because obviously I have to ask for permission. I just don't shoot a video. Even yekuchegutu andangoshuta video ndakatanga ndakumbira permission kune vanhu vanga varipo ndikapuwa permission yachoni, then I got invited in marondera ndikaenda kumarondera. That's what happened. So ndosaka ndandichitsvaga like ndikaona it's okay Brit Iboni, ndikaona like lese munhu anenge arimo musiti mamo ndinogona ndisingazivi kuti fuel yangu ndisazonyanya kuiwesta ndichitsvaga kuti sawa ndeipi place inoita kana ndeipi. So yeah, basically Chegutu, I think I've got 2 places I have to visit. There's someone already there at Chegutu, so I'll go to 2 places from there. Ndisozivi kuti chinotanga Kadoma neKwekwe, but Kadoma I've got someone already ready to take me around. Kwekwe ndimi Innocent, so you get in touch with me ndonyaso confirma. Gweru handina, Bulawayo ndatsvagirwa Lincoln andi-linka up na someone anonditeka for a tour. Then Wange, from Bulawayo I'm going to Kuwange. I've got a big sister ikoko yo akatotimirira ikoko. Yeah, so basically that's pretty much it. Yeah, the floor chimbotaura zvako. Ndakateerera kuti tichinzwa program dzakamira sei.
ndendagara kuti the flow ndenda kuita live stream ndichiti hi guys nenjani challenge ende muchandifila musi iyoyo Hey, Baba. Anyway, you feel me andiwanzawo yathi kwanza unofanga kwenda kuZisco still. Yeah, that's my hometown. really dai mutori kuno kuta kutoenda kuZisco still Yeah, umbonona dongo redu. But ndinoenda it's a nice town. It's a small, nice town. So papa izvozvi right now I can't really travel. Definitely ndakangomirira ngoti wiki rino rikangopera takatarisa. Well, my journey begins. muharare ndotozoita zvokuti guys I miss Harare, let me go back to I can't wait guys. At least I did a survey. Mona manje discussion yedu yamba tikaita vamwe akatitanga kumboenda masita ari padhuze umboona kuti zvodi ndakaenda ndikatofara zvototi pamwe dai nhasi ndandikushwana munhu akudomboshava ndaienda kudomboshava ndaida ndanhasi namino I just felt like ndomboda domboshava because ndinongonzwa kuti padhuze neHarare ndo pandaida kumboenda even nhasi ndaenda paenda but handizozive kuti ndinongosvika mudomboshava here guys ndeda munhu anenge ari ipapo like onditoro panenge pane zvinhu zviri interesting zviriko. It's more like I mean like ndoti convenient here the flow kuti unochiziva kuti ndikuenda apa and then wozotaridzwawo kumwe kunhu kwausingazive like fana kungosvika ndotanga kutenderera mudomboshava pasina zvandikuziva zvandikuita. Yeah, I get you, because unfortunately I don't know kuti zvinhu zvakuZimbabwe zvakamira sei kuti unokwanisa ku like zvandonoita inini most of the time ndinongoenda paGoogle and it's paGoogle Earth ndotsvaga place yandiri kuda ndotoziva kuti ndikunanga pakati, but I know that on the way you might find one or two things but which is different from maybe Zimbabwe, because maybe Zimbabwe unenge datoziva parukenda but besides except kana uchinzira kutargeta inenge city or town, yeah, it will be much easier, but unongoida something chiri momo chiri unique or chisinganyazikanwa nevanhu like ukaenda ku a good example Redcliffe kune chibig kwari chinonzi chigreen dam so nokuti mvura chakangoita green. It's nice because kuti iyo Zisco still yacho pane imwe viewpoint yokuti unenge uchinyatsa kuiona yese. It's a very, very big, especially kana wasatomboona a big, very, very big industrial thing, you'll be surprised with, oh, this thing is big. Yeah, so yeah, you need something of that sort. But sometimes ungotora moto unotanga kudrive. Ndo zvandinomboita. But the flow of fuel. I know kuti Zimbabwe hazvidi nenyaya yefuel. Yes, but sometimes I'm on my general plan. As long as no fuel, ungoti a good example, ungoti maybe wakusumuka urikoti ndikunanga kumazuva. Maybe surprise watosaka nazvo muroad kana chii this and that. Utoita kana ngiri content yako itobuda from that simple drive. Very true. Kana ungoti ndikanimbosvika Lake Chiveri kwacho koko ungosvika watopedza. Manje ndinongopinda kataisa pafoni ndau. Yes, can. Deep. Beautiful. Yeah, so. Yes, shame. You wanna sura shame. How you? Mbosera zvokutambisa maziso ako. Ngorola maziso da kutinzwa. But the flow. What did you share? Ndikuti pane chimwe chandikutofunga kuti like when you're traveling, don't you need kaya kanonzi ka GoPro? I think kari convenient because sometimes ndakazvinotisa kuti ndofarira kumbotora like ka before ndichienda kwaneichita kana kuti ndiri mukati meuyu kana kuti memota ndida mbotora tumaview tokunze ka GoPro kana nasoita nditi it depends. Zvakanaka. Yes, quality is perfect, but you need a stabilizer. Shairehwa nebrother yangu the flow mune zvakawanda chimbonditumirewo the flow bless me.
kutumira shere ndeida kutumira but nyaya yekuti kuposta nechinhu chekuti unozati hachinosvika zvakanaka ndo zvino like you'll be talking with, let's say maybe DHL, but DHL will be expensive. Vamwe vese ava don't vaya family yaiya family be ora hanzi unozondisendera alright nokusi blah blah we'll talk kuseri because GoPro hold on 2 seconds, where is my GoPro kana natsobuda guys like nezvandikuita because phone yangu ndakadai guys then ndati hi guys no okay share what you need even a phone yako stabilizer hold on kadari ndokutsvagere what you need for both hold on kadari taurana manjenje stabilizer yacho ndivediwe ndinochiwanepiti stabilizer ichocho the flow munoita zvefilming mitai muchindikandira zvimwe kuno hamusi kuzvishandisa izvi ndinotozviziva munazvo hobho ndingondikandira hwani kadiki diki ndikandira hwani kadiki diki ndinyatsokubata zvakanaka ikira yangu foni yangu isasheke sheke iwe manjenjenje iwo talk to the vlogger on my behalf. Iwe kaunodoro wanziti. Tell the flow on the thing ka GoPro neka uyi. That would be like third hand or fourth hand. Ka GoPro kadiki ka kugona ndakatanda kaka. Like uchitora like zvandiita mavideo zvezvo kandisingatoreka nefoni ndinongokadaiwo kari kadiki but kamusa mavideo zvakanaka then pane kanga kanonzi kastabilizer kauda kuti iyo kamera inobva yafocus ndofunga kuti zvinyatsobuda zvakanaka andotoziva kuti the flow anazvo hope the flow tipos mira yadzokeka munyatsomunyengerera sikana samadhamu iwe madhamu the flow ndipi yako Jeremiah Muchingambi. Chema ndipinze mo program. Which program? Muda kupinda box. If you want to come box. Elda program ikufambas. Ndinenda famba ndichita sema. Amen. Ndinda ngofungawo. Watofera seyako. In last I was just last night I was lazy in the afternoon. Shako. Hapana zvako apa. Nuna. The floor program monat resume. Taura hako. Uruita auction rini tigoya ku auction. Mutengi kuita auction senda tumirwa ma stabilizer again. Nox blah blah uri boy here. Drone inoshandiswa na Halisali itamusesa mari. Ndandiri kubva payatanga but munonganga chinozibleeda saka hapana. Oh, sorry. Regina. Reggie. Ichimbotora na Regina aenda. Ndoda bika. Atona. Regina ndakueda wani. Kwerisa maekos manjenje ndiziwere. Handizi ndi the flow. Yatoni. Jeremiah bayali. Ndiwe manjenje. Regina, Jeremiah Muchingambi bayalingira ndaisa mu comment section ndora unofollowa. Reggie. Hello. Uri Reggie unonetsa kupinda mubox unogara uchidona. I don't know why. Munyema. Uri kupi kuri kune dona network kudaro asiri muma competition kana neno ndombodona kazvisingaiti pano. No, I'm in South Africa. Sei South Africa uchidona kudaro. I don't know. What else you say? I'm finding you. Yes, kwenda uchitaura sewakatsenga muromo. Inda utaura ngokatsenga muromo asi ukudla kani?
ukudlei mananga isapa ingoisa karuoko rwenhangatoni nema handisi hakutrasei uruda kuti chii hako nhasi kuna mai the floor vadona Shema handiti unozviona pese paunotaura zvisina musoro network inongoti kwishu. The spirit of the song. Jeremiah, yes. Yes, Shema Shamarundi nzere. Asi kuona device akawanda, shandisa one device. Sorry, ndidzime andina madevice akawanda anga. Une mangani maviri akawanda. No, yes, Shema. No, Yeah, Sharon, that's okay. Auction is recording at the floor. So for mobile phone, and you need a stabilizer. That's this one, or cheaper version of this. This one, Yes. Yeah. For GoPro, you need something like that's this one. Yes. Then, but this one, the problem they could come out for public. You don't want to attract people towards you. The equipment they are about a bit big. And because so you will try to avoid these ones are okay. For me, in shoot my videos, they're okay. Right. Then let me switch off this. Then it couldn't something like this. Carry ball manja. Yeah, and then get it on. There you go. This one is nice. Yeah, this one, this is the perfect one. But here's how can it stabilize up and down. No, side to side can stabilize. I don't know what that's what I'm talking about. But up and down like this can stabilize a yayo, but this one will be perfect. It's much smaller. I can't track it too much. So probably can you GoPro? I gotta tell you, this is 4K. Can 4K quality? Can GoPro can you want to pocket? Yes. Oh, make a pocket. Go with me the floor. I knew it. When you obsession, it's keeping the camera. Why did you shoot a video? Ndakutangira kuona uyu munhu une obsession nezvinhu zvemakamera kamera. I'm the business no, this is the first one. Panika tuka chukakabuda ka tuka. The floor kanako. Chikanda isakwa kwandi. So stabilizer actually the E akadai so. And when akadai so shake akanya shake. That means your video ngeke stabilize. Ndasinzwa but chikanda i1 kwandi because mune ma GoPro hobo. I will say there's actually easy there. I will say that this one, because this one I don't use it anymore. I don't shoot on a mobile phone. This is say Zimbabwe. Yeah, if take out them, I don't have Zimbabwe. Definitely, I'll send it. My dad's in the penguin box. Shema ndikasvika uri musi wa15 ka ndobva ndashandisa kanchidzoka musi wa5 ndozosiya musi wa4 manje muri sei muchandisa asisisi chero
Moroid the Ndisi floor. ina mune muri mukadzi ane utini. Yes, Ndiri right. Dini start. Manjinjenje. Imi Yes. manjinjenje muri sei. Ndiri bhoka njani. wagezera nekunasinairo. Natinda kudai. Madzimai vakapoda nhasi. But wagezera angagezera Lincoln. Madzimai vakapoda nhasi vakati open the door, president shut it again. Lincoln, wanogezera kwaitwa nhasi. Andina kana poda inoona andina kana poda ino. Hakuna kana podo. What? Ndabvatechiisa poda. Hausadaro ini. Kune light yakanaka. Handitorina iyi foni yandakangobata yakatongodzimawo. Muchingogara muchana echoes. Asi the floor anenge atumira zvishiri zvake ikoko. Ndofunga. Zvishiri zvapinda papo. Tandiroesa nevanhu nezvishiri zvisina zvishiri. Zvekuekera makakudzura wani mwedzi paya kudaro izvo zvinasi dzateera nezvishiri. Musoro kwakanaka. Wapfekerwa dhuku nhasi. Babe, uri sei? Matanga the floor imimika musadaro. Vakwana kweko nezuro vakadirwa zvibregedhiya saka nhasi vawanawo kwekuzviisa. Nezuro zvibregedhiya zvakanaya maiwe. Anozati ndiripa revenge nhasi Lincoln. Revenge mode. Oh. Manje kwangu nhasi zvakakora. Lincoln nhasi mwajuti. The floor kuita noise. Sorry, ndise ndikurongedza zvinhu zvangu. Usiye zvimwe zvisvika auction tozoona zviko. Hazviri sei link. Hanzwa wakaisa makeup. Nda. Handichambozori makeup mufunge. Asana mbomona kuti Lincoln wadzoka. Tell us. Ndadzoka kupi futi? Very true. I mean, these guys are matching. For my matching outfit. Lisa itamusha. But Lisa udaro every day Lisa udaro. Zvekudaro zvidi kudaro. Lisa. Mamimika. Samaskora sei vanhu vacho. Musheka njani? Industry. Lincoln achimwa juice reyellow. Uyu akachiya kakuta yellow and blue zvinowanzofambirana. Urikutaura nezvishero musadaro asi. Muri munhu wekuziva ini. I support, I'm there for people. I support the movement. I will never let you down. I support the movement of wearing the same clothes. Uri munhu wekuziyana. Amana iyi white iyi pink. Which one is pink? Which one is white? Iyi pinky. Is that pink? Is that pink? Yeah. It's white. Even t-shirt yaliko ine pink. Manjenjenje ari kuchitana niko. Ari kuchitana. Jerry.
hanzi ari uchiitana neLincoln waakutanga wada wandikandira zvibrigadier nekuti nhasi ndiwo uri kuzvikandira wakuda usanokandira inini iweka vanhu vari kuuk please kana muchiziva maevents muzoda kuitwa maphotos maweddings what the floor uyoyo is a pro guys like ane everything is a pro haiwa is good mapictures anoleya munzwa mai vapupura hatangozvinzvira the floor ane everything matongona even office make like he's serious nebig ende kana achienda kuba kwandofarira the floor kuti hainde kunoita zvekutamba nevanhu aiwa munhu akapfeka foma asvika ikoko anotora mapicture asvika ikoko ende akwate kumarai the floor is good nebasa rake the floor anofambira chinangwa chimwe chete in the name of Jesus Jehovah dai mabasa raThe floor azikamwari UK yese nekuti the floor munhu uri professional kana achinda kutora picture ndadzokora zvakare haindi akapfeka zvikabudura kana masendaki kana masendrochi the floor knows his job very well vanhu vari Thank you very much, Shero. chitetoneswo takaitawo good reference Thank you very much, my sweetheart. You're welcome, sweet. Kwanda ndakuti wendeze kwezi mukadoda ndakakupiwa wakadai. Chema adona. Ndapa kutenda. People, I'm actually happy. You're welcome, darling. Jeremiah. Jero. Jeremiah watambura vedu. Kana wakuya kuna make sure uri kushandisa one device ra uri kushandisa ndikuona musoro wako uri kufamba famba pa device maviri. Hey, share mazo. Sida everyone uri mukoloi kaiwe. Anzi zore. Ansema ukendepi uri mukoloi kaiwe. Zore vei. Andori mota. Mota. Saka mota inonzi mukoloi. Inonzi koloi. Koloi. Mukoloi. Mukoloi zini uri mota. Koloi mota. But koloi notaura ziri mota. Unonzi koloi mota. Chiruzi. Saka do rinonzi chi munyango. Upindida asi kubhoswa neroi. Maybe no. I think Evelyn and Kubwana, if I'm not mistaken. I don't give it, but I'm thinking. Guys, Tangerine chazoka to continue. Manjinji mpenda kupi. Ndoda kubvunza pa online. I've got stuff to do. Okay. Jeremiah. Ndangopika vana then before I knew it, it's 8 o'clock, so I need to figure out some stuff. What's it, the floor? Yonga chitombotora makuwa acho taitomboti zvino 00 nane makuwa acho. Iwewe manjenjenje udototikanganisira munhu wedu panapo. Sorry. Why usingamutore moenda metora? Kutora aniswa. Iye munhu wada kutikanganisira yeye. Kundamukanganisa hawo.
So guys, mazvona inzweka the flow ari paside namanjenjenga nditi Ru ari paside naLincoln mukuzozviona aiwa tii indiri pakati panhu tu kaini indiri paside pajeremaya Jeremiah kutotsvaga kuti zvizvi kuitika Jeremiah imbomira murenga Jeremiah une madivhaisi Jeremiah ndeyatopinda pakati ati Jeremiah ndaifanira kuuya apa Ru ndiwe uri kutodzirwa zvako iwe Jeremiah wakazvimiuta uzwa iye ari kutaura zvaari kunzwa ari kudzirwa kozi ari pakati iwe uri kudzirwa Jeremiah ukamiuta ndikamiuti divhaisi iro ndatambura mhene connection Ndinokubatai manje manje. kuona iwewe Jeremiah iri goma njenye Ati ndowana muripo. tokumirira depends nokweka mangwana ndaumukira pane kwandawena asi pane kumwe musi wamakazoita 6 hours musi uya ndakatozorwara nehope guys muyotaura chii ndakasvika pakurareni muri pa3 hours ndokunonorara kuzomuka makusei ndikutarisa ndikuona yakanyonzi 6 hours Tobvunza chairman kuti taitaurei. Pana chairman vanga varipo uchitobvunza kuti taitaurei. Pana secretary vanyora manotsi. Ndivo ndo chairman. Vari pasaidi ndo secretary. Saka secretary vanyora manotsi. Chairman ndo vaikuza. hazina uyu network yangu iri bed haisi bed tiri kutokuona musoro wako uchifamba. See you soon guys. Okay, ngandimunyore haisi bed kukuona the floor wakutorongedza zvinhu ndapedza very short ndarisa foni yangu pachacha wagara paposition inda kutsvukirira nhasi watsvukirira Lincoln imi the floor kaimi apa wabva wanyatsoswedera pakamera kuti tione timadimples muneni nhasi mamasvika nguva yekwese koko nezvoti asikambomaoneka ndikutoshamisuka kuti uyu ane madimples ndikati mazachini zuro ndaishandisa torch yefoni nhasi wakati kanyatsogadzira Lincoln ona kana Lincoln ari kutolika malips ndokwayave nyaya yacho remember nezuva ngatifamba zvako but mese munogara muJoburg. You see, Lincoln, zvako zvaita kana ari paJoburg apa ndodzifambira nyaya dzacho musadaro imi Ru farira kudiwa vatanga the flow saka iwa udi kudiwa we ruwa una mufese audi kudiwa we hauna kutedza hakunoda kuzvokutedzera zvangu kaini imi ndimufesini toda kumuona ngawe timuona mukwasha mukwasha buda vada kukuona naiwe toda kuona mukwasha kakuti ari fit zviri sese ane confidence usamunza anohundurwa nemi zvenyimi ndokumundura sehandiko ndechiita investigations asatambe nanzvadzi dzedu saka afanira kungomuvhetavheta umbomuvhundutsira so the flow kana even song enenzi song yani song yaJampres akati kwanzi nhasi ndafunga mborowa mukwasha ndozvanendamborowa mukwasha unomuvhundutsira kaona kuti ukangobata hanzvadzi dzangu mufesi ngomubata chete kana kungosumudza roko kana chigunwe zvandakuita zvika
be 10 times worse. Lincoln handisi pepe maitaura nhau dzemalunch naimi maitaura nhau dzemalunch maitaura nhau dzemalunch inoda kuendeswaga kulunch name guys uyo munhu uyo uyo Lincoln andikuchesta Lincoln uri kuramba nelinks ndendeswaga kulunch ne samokusengei zvakaoma. Uda kwenda rini kulunch? Ndoda kuenda kulunch paEaster zve. Ya paEaster inogona Easter iri korini musi wa200. Kana kuti mapras together. Easter iri korini kunaya man? I don't even know. Indakatotra mafuse. Kalenda rangu riri kupera musi wa28 March. Why? Memory kurana low. Inangu memory yakazara. Saka ndomuzivi kuti ngirikiro iri korini. Musi wa2. Iri musi wa200. Yeah. Inotanga musi wa. Yeah. Musi wa2 Friday. All right, Easter Friday. Good Friday. Good Friday. All right. Yeah, saka weekend iyo musi wa2 inogona kubuda. Saka toita lunch ngapo. Asichero mabva ndiseka nini. Hanzi ndikuseka. Lincoln uri kuenda nemwana kupi? Meno unogara upi naye Ru? Ndinogara apa dhuze apa. PaSouthgate apa. Southgate. Saka zvako zvaita mukuru. Padhuze neSoweto zve. Ndiri kuona Southgate. Southgate ikoko kuSouthgate ikoko. Kunogara kwakarira pfuti zvekudaro. Dzinomborera zvekudaro. Kunoko. Dzogara dzakarira sha. Changa na 11. Every week unotodzinzwa. Manje stoka kokwekarira unotora tajambira maoko mako watotibata. Inini moza manje manozvishi pane imwe time so nasinganyatsozive kuti ipfuti ndaifungoti maybe ndotime yaitwa inonzi chiDiwali yemahindu yeye so ndaifungoti maybe mafireworks ava ari kunhingirikina chichichipa tozomuka makuseunzonza nzi vaitonhingirikina pangapa vanga vatori pane nhingi vanga vatori mustreet medu so asi kwanga kuri kuzasi zvavo vachiba kana kuti vaitongoputiridzirana zvekutana masimba. Amoza zveshe zvinoita anonzi machikwa magangster chichichi zvanenge vachiita zvezve. Alright. Saka mayoda kulunch kwacho dawenda. Naishitamba imi. Saka minus one problem. Yes. Lincoln uyanda kutaura nekusera ari serious ari ngonyara kuti pa haiwa the flow musadaro imi ndototamba zvangu imi haiwa titozobata shero tozotaura naye wapedza samudonendesa kupi ewa chimbotaurai samudonendesa kupi nei kulunch nelinks inandisarudzi zvangu zvasingadi chite kudyiswa zvana sushi zvana chichi izvo zvandibati aubati rikati hausati wambozvitrai unongotya kuzoreta kune vamwe moms vanomona jembe riripo kuTefontein
aiwa tingafambire sadza ndafungoti kurestaurant ine mama namubva mandikusadza here kashuwa ndikura nhema Lincoln zvokuva ndikura nhema pane handingati like it was a date or what but it was like this person wanga ari friend then anga ane zhara ndobva ati handetodla pane pasadza riya rinobikwa paspekra but kwakuri kuSouth Africa paya not papark station ka kune madzimai anozobika kuseri uchinda Newtown kuNewtown kumabhazi ndiko kuNewtown kumabhazi takatesta sadza ka1 iroro andaupedza musuva kubva ipapo ndakangoti handisi kudya sadza repadye futi not kuti ndakarisema but ndakasanganza masangu nesuhwewe kudai so ndikati no toya kuno kuzoti unoda kunodya sadza kumasuhwewe pakazara like vanhu vanotorifarira sadza iroro but zvakandii vanhu vanorida sadza repaNewtown utonzwa munhu anotokuirire matiti vanhu sadza vanotorida but that incident yakabva yaspoila everything handidi mheno ndotobvongerera kutesa kunge risisiri sadza mheno kuti chii kunge chimwe chiforeign food zvasingaziye mae kwandiri kutaura kumberi ndeuko kwetown ku12 haikoko kuri clean kune vamwe moms vanotuna jembi rekuseri sadza remagaba amira angoita serongonaka ndekupi ku12 then tichipedza taguta ndo vana nokudza paparadei 12 ndo kune kunzi kuna main here kana kuti iRosettenville main ari muRosettenville but uchangopfuura Rosettenville unobva wapinda mu12. Alright, yeah. Lincoln afangotora chimoko choenda kusadza iwe pabatwira atikurisora but angamwai munhu angangobvikurekera kusadza munhu wese anodo mukati mepepetera iwe kusadza here feni yemarestaurant inongonakidza toenda kumahillers kune kumwe kunobikwa inonzi Ghana rice unoziva inonzi Ghana rice handirizive kokwasa izwa Sarah uri sei Sarah yes Sarah makadiko ndiri right yes Sarah uri sei yes ndiri fan yako Shero. I always watch your videos and thank you. I always follow you and unindina kids. Thank you very much Sarah. Muri kupi sister Sarah? Ndiri kuExeter kuUK. Exeter ndekupi? Iri kuDevon ku England. Muri kuna the floor. The floor. I didn't follow kuti ndizoti. Yes, the floor uri sei? Zvinoseisa. Ndiri right. Ndiri kuExeter. Where are you? I think up north. Okay, which side? Glasgow. Uri ku Scotland. Ndiri muri kuChandi. Kuri sei maswa? Temperatures akatokwira zvavo they okay. Takatopfeka mavest. Inini kuno kwanisa ndatombona snow kusnow kuno. But this England the middle belt England akasnow asterek this one. Inambosvika kuno. Vanofanira kubuda vambotera snow izvo. Ndichauya kumusoro ikoko. Uko mungotipozera nezuva kana yasama kawo. Aiwa taonana shema una atisanganisa uyu neshamwari cause inini ndinenge ndichingotedzerawo Facebook yevanhu vanonakidza zvachero
ndichinakidzwa ndichingoseka. Thank you. Anotora futi ma-pictures. If you need ma-pictures, here you the flow. Oh, Mm. all right. Unozobata kana mune ma-functions. All right. Thanks a lot, guys, and keep. All right. Thank you. Bye. Thank you. Bye. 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 Cool. Right. Yeah, Lisa Lisa Lee, Tauresha. Hi. Lisa Tauresha. Yes, Bye. it's the flow. Lisa uri kuya wakavhara face Ndep. ndakakumirira Nei, Yes, nei, abva kutaura kuti vanhu vakamechesa ari kuya akavhera akavha. Ish, ama ishona yacho wondongana. ini ndonyara so ndositandira mucomment section. taipinya unozongorora aiziye munhu anonyara. Chija Thank unonyara. you. Auntie Shema, they love you. Thank you. Love you too. I'll come to Botswana. Ndapedza Zimbabwe. Lisa Lee, ndona uchingoti fire muningirikiri mumacomments umandi. Iye anenge achitaipa. Nechitamba nemi. Lisa neruoko rwakaregedzera pakutaipa. Okay. Ndinoda kukandazi bombshell rikandidzore moyo. Do you know what? Ndenchiona vanhu vachona munogara muchiprovida content saka ine ndakutongotaipa zvamuda kutoona kuti wakawanda kupi naelisa? ndiri kueurope. Uri kueurope? Papi pacho maybe uri panext door pangu. Nesavenjira yokuseka manchini. I'm in England. Papi pacho paEngland. Saka ndikakutumira invitation yepaScotland unogona kungolenda kana. Kupi kwacho? North kuHarrogate. Baba aiwa paHarrogate apa. Pedo kani. Saka ndonotorwa kamafoto samwari. Lisa Lee haende unotorwa mafoto. Lisa Lee anofanira kunomonitor the situation. Which situation again? Kupi kune hondo. Kuti kutonhora here kana kuti Red Bull yakazodzoka muposition here kana kuti kwedzi. Ndofambira nyaya dzemwedzi kuti mwedzi wapata. Ndasuwa Katlego naimi. Taura hako Katlego nai. Arova guys. Mazana azobatika vanopinda. Havana kuvhura chikoro here futi vavana Katlego. Pamwe vakavhura. Katlego paanotongodzoka chete anodzoka even paEaster kubatika. Pana nokunobikira pana. Ndine nzara ndinoda kubika. Nyaya ndibatsira kubika. Munokubika muna kumona chinda. Mubika muna kumona chinda. Mutoda kuti why me? Hai tozotongesa kamira padenga. Ndati vari pano atitokutaura munasipo ze. Udazoti wagaragara nemubiki wako mukompeya uchitobika sei? Nai. Ndoda kuti muingesa nemubiki chaiye. Kune vanonzi vabiki kwete isusu vana mabridesmaids. Mubiki nandichogona kupika. Sama unodzira chinda. Unoziva zvekuzvibikira wega soka unongoti ndikoko. Guys, 1 second. Ndangoti turu ndakambotaura imwe story time so ndakambokudza nchiti pane imwe munhu wandozita ndakaudzwa nyaya yake ichinzi yatete vacho vanga vari too much into the relationship. Vada kuziva guys, nyaya iyo yakazotora imwe twist yanga iri serious. Panzi vatete vaya vayemanje zvakazoitika ndezvekuti uyu baby handiti mufesi nganditi ndakadai so baby riyari yanditika nemufesi wanga akunzekera mufesi anga kuti baby ndakuda kutora zvakutotora kutodarori
tete ava vanga vachigara nemusikana ndobva kuti azviite wakandiita secret waifanira kundiudza inini kuti iwewo udane mupesi uyu wakandinyeberere kuti uchidane uya injiniya wakandikura kuti ini hauna kunditrust ndobva saka zvakazoita kuti tete vaipinda chechi nehama yemupesi uyu ndobva vaenda kuna pasta mufundisi mupesi aifanira kuroora musikuru wavaigara naye kwakuenda kunotaura toshi kuna mufundisi zvikanzi musikana iyeye munoda muroora akapusa kudaro asina kudzidza aite muroora iyeye muchitadza kutotora vanhu vakatodzidza vemune muchechi munhu wavari kugara naye ndo vakaenda vakanodhirisa kuna mufundisi vanova nesebaba emupesi ndobva vanoti zvikanzi hazviite kuti mwana iyeye auye kumba kwenyu vakanobvunza mwana zvikanzi kusei iwewe ukaoda kunotora bhebhi iyi munhu anogara naye akatara zvakazvakazi hanzi vagotanga kutora mastatements mamwe kuti akambenga akatorwa vachinyepa uyu festi yambva audza bhebhi akati wangu handi kunyebera inini kuti kuda kutora ndoda kutora but I feel like tete wako wausida kuti chitororo zvadii paya mai mwana ngikini varambaniswa kava vaseparata vamiramira vaseparatisa vanhu vaive zvikanzi musikana but handidi zvinonetsa because ndikata zvinhu zvekuda kumanikidzira kumangwani kazonetsa toita sei vamwe vana vatete vangu vanzi ngavapinde munyaya iyaiya zvikanzi budai munyaya iyoyo because muchingatiita maenemies yapera iya watanga kutengesa zvinhu mukomana but iwe ndakupotera business ndobva aita sei ndobva atanga kutengesa zvinhu bva zvatanga kutengwa vakazviona kuti zvinhu zvake zvakutengesa zvekutengwa ndobva vati iwo uri kutengesa zvinhu zvako panapa ko kana mbavha dzikauya ndobva atanga kunotengesera kune rimwe next door vanhu vachitenga ipapo ndobva vazviziva tete vaiva mai mwana mumwe musi kwakungomuka kwakufonera hama dzese zvikanzi mwana uyu andinetsa abuda nevarume vevanhu hauyi pamba hadzoki pamba izvozvi zvindakamuchengeta but hatitombozvione zvindakamuchengeta izvozvizvi panapa hatitombondirespect vapedza kudero handi kufa pafoni vapedza kudero ndokutora hembe fashani yese like mwana anga nehembe iye fashani yese ndobva watora ndokutora parafini nezvaanga achitengesa kwakunosa kutungidza payadhi pavo kuita mazimbe maashes ndozvavakaita vatete vaive vapedza bva vamuti chibva pano akasara nehembe dzanga akapfeka pabhodhi everything chaibhilonga kumusikana iyo vakachipisira vakangochipisa kuti wandibhowa kungonzi wandibhowa wakutondibhowa iwewe like wainditire masecrets yekuti iye akada nemukomana uyu ndo yakaita zvese izvezvo kusvika pakuti vakapisa hembe dzese dzake akanzi ndobva paitwa meeting zvianosaka makana mapisa hembe dzemwana maita zvekupisa zvinhu zvanga akutengeserwa saka I think zvakabva futi neyekuti as much as vakutara kuvaseparatesa mukomana akaramba akamira nemusikana ndobva amutangira business bvaratanga ndobva wapisa business ndobva wapisa dzese hembe kuti aende kumufesi akamufesi anga chiwa tigare tesa akunongo kuita zvakadero totangira ipapo akati ndotya kuti ko ndikazoita problem mangwana zvezvikamba sei imwe hama ndobva yati ameno hama yacho ndobva yati hanzi chiuya kugara hako kuno kana ivo vakubva pano hanzi bva vati no hazviite iwo kuti uende kunogara kuhama yako iyoyo because iwewo kuti uye muno maharare wakauya through inini ndindakakutora uri mwana mudoko kusvika izvezvizvi wakura saka zvatotoita nezvekuti iwo unofanira kutanga wadzokera kwandakakutora kumamisha kumachonyo kusingabate kana network ngandokwaunodzokerai ikoko bva watora foni bva mapwanya mafoni ese kuti asarasina connection nevanhu tete vaivai vamwe vacho hama dzacho andofunga angu ati hanzi tomutora kwanga tigara ikoko kuside location bva vati zvinozonetsa mangwana chingoenda hako kupi kumusha kwachoni hanzi dzimwe hama dzacho bva vati kana mati mimanyanya kunetsai kudai chimudzosai todi totangira ipapo imwe kosi amene yange anzi aiti kudai amene ucha vakabharura futi certificate rake mwana yako akusara asina chinhu ndokungokwira bhasi ndokutongoinda kumusha mwana iyeye vakati hazviiti kuti uende kune n house mwarari dzokera kumusha kungofikisa guys munoti kuine nhau yakaita seiyoyo ndakati handizivi ndoitei nyaya yako ino
this part the way I notice a culture. Do you, it depends what you want to say as individuals, which test a culture. Culture sometimes funga. Yeah. Culture funga. That's why. Instead ukuthi mugarisana nyaya muri two hanza kwatete tete waita mediator kwemungotsakranga kugadzirana muri tumba menyu then kana matadza kunzwisisana muzoti can we invite someone anokwanisa kutibetsera because ifani kuti munhu anotanga kuti ndakunotaura natete tiwataura naye. Why do you have to go in circles? More direct. So sometimes we are trained not to communicate with our better halves directly with tochakamunochi third party. Instead of what communicate amori too, you solve your problems easier because ukaenda side, not everyone an interest in it. And that's one. Two, a vision iwewe as an individual. Yakatosiyana nemuna. Aneti munhu uyu akaitwa izvizvi 26 ego 23 handinyatsi kuziva ngari vanhema handinatsi kuziva but story iyo ndoiziva because kune mumwe munhu ari padhuze neni anondiudza story yachoni saka pandakainzwa ndakaita senge ndichabuda musodzi chingonzwa ndakangonzwa utsitsi ungaita sei zvinorwadza asi vabereki vemusikana vese vakafa. Mai havana kufa, baba ndo vakafa, torika mwana kadiki ndinonga akutotanga siri handichanyatsoziva ndinganyepi kuti but vakashayika kare. Sai munhu angachigara naye hazvanzi yadhegi wacho chaichaiyo. The fact yekuti vakamutora ari form 1 kusvika apedza chikoro. Nekuti munozare kuti panyaya dzemamarriages vamwe vane ropa rekuti ungoti unotongowawo neropa rekuti zvako zvese zvinongoitawo pasina kosa vedu vane ropa rekuti vana mashugu vanindo waseka uruseke awa ari kunyasoedzotoroti kune vamwe vanhu vane like sure pane vamwe vanhu vekutika even nhasi chaiye munhu iyeye type yemunhu iyeye vakanzi vandisa zvakaita sei nemunhu pamwe achibva muna chiremba aminozi ndoimwe futi pamwe culture yavoda kuzama batwa kuti maprofession ndo mamwe futi aitikangasa vasikana tichikura kuti doctor engineer handichakati izvozvo. So now that thing tinoramba chiri patiri chiti guys angana engineer wake, guys angana doctor wake, guys. So that's the kind of a person I'm talking about kuti munhu wokutotika even makonye but mwana haana kutombodzidza zvokutoti anotori ndofunga kana netuma subjects paodefu but in terms of zvake marelationship mwana yanga neropa ranga rakanaka singambeti zvokuti anzi pamai vake pakasvika kuti asvika pakupisirwa hembe vakafenda kuti why vari kudaro mwana wangu why but havana kukwanisa kunovaconfront asi mwana I think inini it has to begin zvofanira kutangira pane uri kuona isusu generation yedu isusu I think we now exposed to a lot of things zvekuti even if ukachengeta kana mwana wabhudhi wako kana wasisi wako you wouldn't use kuti wakamuchengeta to your advantage. Like why do they have to pay you kuti wakamuchengeta or at least why you had the capacity to do so? Indombofunga kuti vaida kuti aite musikana webasa here kana kuti vanga vakunzwa jealous towards munhu wazvanzi here or what? Vanogona kunge varivo vanga vakachestera mufesi wekutanga saka mwana aingoti handichine mufesi wekutanga vakazodhiniwa vaona kuti apa ndakatambwa 10 years. The other thing angle it might be also, kuti zvandagataura kuti ukana vanhu vachiita chipping too much relationship yako taitaura iri marriage kuti kana iri marriage akaona vanachikwanisi kubhadhara zvakati for your wedding kwandiri it's a disaster because they will control you. So iwe ukarongerwa muchinda mukaroa, how much influence do they have in your marriage? It's going to be a lot. Asi ukurongerwa muchinda unochora usina kurongera but kuchinzi ndiwo yekurongerwa shamwari yo wait a minute yekurongerwa shamwari yakaipei
iwo tokurongera ndingoni. Aiwa, What's wrong ini about unoza that? chichisishero. Yekurongerwa iri pa2. Pane mwe yekuti unorongerwa. Then mufesi wacho maybe anenge anobva ati zvoni kana kuti musikana wacho haasarudziro. Inenge isiri gutu yake. Kwozoti mumwewo zvake. Ekuti akarongerwa anongotiwo chese chauya ndochichi ndogamuchira. Vamwe vanhu vanorongerwa ka votozowirirana zvokuti autozombozviona kuti vanhu ava ndozvakaitika. Zviri pa2. Pane mwe kuti unorongerwa asika azvifambi. Ozoti vamwe kuti motozowirirana zvotonge maitozivana makatongoonana kare. Kuklika cheko kwamaiklikai nemurongirwi. Asi pane vamwe varongerwe matsotsi munoziva. Munotonge maklika mushe so ozongokuti kawani ga. Ipapo unonge wanyura manje. Kamwoyo kese kanenge kanyura ozongonzi from nowhere ga. Unoita sei ipapo? Wakasiwa chirembera. Ausachi nyaya yekurongerwa yakapera chinhu wani kuti let's say tongoti mufesi ari kunzi hatakuronge pane chibhebhi chandi iwo unokwanisa kunyara kuudza munhu akuintroducer kuti handimudi, then you ride along until wotsvaga ikasile excuse instead okuudza munhu kuti lese nditete vako kuti haachimoka ndichifariri uri kutya kuvaudza izvozvo iwo ungoita tag along nechimoko chotoperera iwo hachisi chimoko chari kulava saka ukakuita silly mistake mfese bvangu kudhamba. Mukandirongera mematondigonera ndombonzwa kuti zviri sei. Takurongera ruwana handi muri kuenda for ningirigiri for lunch. Yekurongerwa ifai. Ruwa dzamuka. Ini yekurongerwa ka mendikuze yekurongerwa ka like I think maybe inogona kudai so mukamboze pa phone chap panombotanga pane zviri pa2 unogona kunge panombofamba zvakanaka but maybe in person mazoonana paipai. Chiro zvariri zvidhafu dhunda ndori zvinhu zvinogona kuitika izvozvo but mamuchiwirirana pafoni face to face wozoti Jesus Christ what is this unoona manje pachero izvo zvinongoitika even kana muchinomborongerwa mukangosangana mega online uchiti munhu akanaka wozosangana naye pasinomboti kurongerwa zvinongono munoziva mafoni emazano ari kunyepa. Mafoni emazano antaura chokwadi. Linksuzadaro mafoni emazano anonyepa. Zvaunoona pafoni nezvaunozoona pamunhu ka. Iwo ungati foni yanyepa kuti ndino here. Aiwa akandiweka but ndozonyatsokuisa apa panhu nokutora handisapa pafoni ka zvese zvinenge right now inenge iri live zvayo ndobvuma hangu ka inenge iri live zvayo but munhu unongofanira kutongomuona so munhu in person utonoti alright apa ndikuona nditya zvauri kutiona izvozvo ndo zvanitori no more no less. Watozvirongera Tapedza pasports. Lisa ndiyomoda Lisa taurako. Aida kuti Links atori impressed nezvaari kutoona izvo saka zvokuti foni inonyepa izvo ndezvekwako. Taura hapo. Mafoni anonyepa ya. Naida kuti pane pamwe pekuti vanhu vanokurongera ka wofunga kuti zvapera asi vanenge vauda kuzongoramba vachiuya uzobvunza kuti maapapi ivo mauda kuti mana penyu makapedza chiendai unozama wataura Lisa yekurongerwa iyi munhu vanouya manje vakubvunza ka vanhu vaivai
vakakusanganisai vai. Saka mapapi muri kufunga zvipi? Makutomhanyiswa. So it's either kuti mukomana anogona kunge achipushwa uyewo utanga kukubvunza zvokuroora chi apo maybe musikana asati aredi kana kuti musikana amino haana kufarirawo mukomana anenge akutogotuma chi tumaexcuse twake usina nekukwana. Saka izvi zvokurongera izvi ndinozopa vanhu pressure neufast. True. Zviri nani munhu azorongere ega. Zviri nani. Munyatsoita stage by stage, munyatsonzwisisana. Alright. Ndakutanga 1-1. Hanzi chi? Hanzi munhu nemunhu anozorongera ega. Saka takutanga 1-1. Totanga nevari kukona kumusoro uko kuleft uko. Mungade kuzorongera nikona. No, point yangu yandazama kuita put across guys, ikandinatsa kugwadama. Ndinatsotaura zvakanaka. You guys amusikundi let me gwadama for you. I want to explain. Let me explain to you guys. Inini handifarira zvinhu zvefake kana zvokunyepa when it comes to zvepamoyo apa. Right. Kurongerwa. Personally, I don't see anything wrong about kurongerwa face. That's number one. Haundidzungudziririka musoro inini ndati inini chero kutaura vakugwadama vachitaura. I don't see anything wrong. Musuna akajamuka tichimurongera panapa. Wait a minute. Ndinoita zveiadresa futi iyoyo papapa kana zvakadai. I don't see anything wrong pakurongerwa mufesi. Handitika, literally there's nothing wrong. Pane vakamisa dzimba nekurongerwa mufesi kana baby. Vakawirana zvikaita. Chokwadi. Tochibva ipapo. Toenda panumber 2. Marongerwa na obviously pepe. Inini what I remember picture definitely it's weird. Bazoekutanga but machinjira mafoni number makutanga kutaura. That would be weird for like first 2 weeks, 3 weeks. Vosibisa zotutangira papi kutaura nyaya. Ndofunga kuti usaka wachika maveji here, saka usaka chitei, musana wazivana. Panozongoita that common story kamunozongoklika then makutanga kuti muchijairana then as time goes on mauta sei zvinhu zvakutofaya. This is maybe before makutoseka makuti ashanda kusuwa chichichichi yakutokudonda kusuwaona manje then mozosangana zvinoitika futi mowirirana motozonyatsa kutoklika zvichodero modero manje pepa handizozivawo zvinozoitika kumberi but I'm just saying kuti there is literally nothing wrong especially mukazonge wati marongerwa mubva maklika. Unogona kurongerwa mumwe munhu but hamutokliki from the word go even pafoni hazvitobude zvachose hazvisi kuwirirana. Mumwe munhu anogona kunge achingotaura maybe about soccer day and night ubva makusena achingoti so nezuro man you yakatamba so do you like soccer kana inonzizvi kana kuti uri kuitei ndiri kutamba FIFA. There's one guy akazondimisa pachigwa what that guy was too much into soccer. I didn't even know anything about soccer. He was always discussing about Man U. So now I want to go and watch soccer. Oh my God, you know what? I'll call you later. I'm with my boys. Don't get me wrong again. I'm not saying good to but with me and with my personality, nani stop. I can't do that. That's not my personality. I cannot. I'm faking my life and faker for him. Like he's always talking. Also inini ndaisazozvinzwa zvimwe zvacho ndaingoti okay cool asi nesina what ati kudii. Waiti okay cool kana kuti waiti okay fool. Unenge waiti okay fool. Imagine vakomana vazhinji vanoda kutaura chirungu too much. No, but that one was just like unique. Imagine this was before even
went to Thailand. Thailand ndo kwandakatozombo improve kutaurawo tuchirungu because wakushandawo nevarungu ona manje. Before ndaitonetsekana kuti this is ayaisabuda zvikudero. This is for what? For who? Asi pane pamwe paunombotaurawo zozvinzwa wega kuti panapa ndashaisha. Chaisabuda shamwari ruru handikunyebera akadawo unombobata muromo kuti nei masina ndombotaura kuti chii. Saka imimi hamudi mafesi anotaura chivheti zvachose. You would get it wrong that don't get me wrong, but with that guy need that personality yanka shakaturamba because the guarantee and ndingazvikwanisi zvekuti shishina day and night. I cannot do that and shigoni links chirunga why should they fake? Unongotaura Zimbabwe this and that and those. That was mainimbokudza ina handigona hangu chirungu asi ndakazombotaura chirungu nemumwe wekumalawi so mozi ndiri munhu yo anoda zvekuseka ka but time iyoyo ka ndasingaseke ndakaita kunonzi kunyarara pandakati ndasvika kumba sisongo katanga kundibvunza kuti nemuninangu uri kusekei ndakati chirungu changa ndichinzwa uku kouku handigoni hangu asi malawi inotora mukombe ndichipedzesa hangu yangu yekurongerwa iyi saka ndataura 2 kuti munogona kuita zvotoclick yekutanga munoklika mugotosomisa dzimba chaidzo vana 47 yechi2 you can click even muri mufirst nebaby munotozoklika even though mwakareba mwasina kureba mwakapfupuka mwakaita sei munogona kungotongoklika zvotoenda nyangwe pakazoona zvinoitika mberi but munogona kutorova kana 5 years asi makasanganiswa nevamwe vanhu. Number 3, kuti nyangwe masanganiswa but then at the end of the day that person is not for you. You are not there to nurse his wounds like that guy I told. I was in a relationship. I'm in heartbreak. She goes there. I mean, I'm go heartbreak. Someone's going to come in guys. I said, so something that's called town. There's someone's going to pay there. Ndikati inini handisini nesi anofanira kunge achirapa hati break yemunhu unoita chirungu chakaita seichi. Kune vamwe vanhu vane klasi idzodzo ndikasiyana hangu nazvo muona manje ndozvakaitika ipapo. So yeah, those are the 3 ngikine departments andokwanisa kutaura kuti zvinogona kuitika. Maswera sei sisi hazi taswera Maswera tikatishema ngaafarire kutaura chirungu. Vediwe ini nangu handizvigoni zvekuyekera ndinoenda kurera nhema. Shero ndiarachirememba yekuti chikoro aidzipa paichaidzi Mr. Snare zvoti ukati at the end of the day panopera lesson panopera school ukaoneka unacho waona moto because ndionenge wapedzisira kutaura shona muclass. Wachibva muclass wakotaura shona wachipiwa. Seriously? Yeah. Why no punishment ukataura shona musiri mshona lesson? Everywhere else you were supposed to use English. Apart from when you're in the shop. Hi Hezi. Right, saka Ndeprorise. Ndiripo. Saka wanzo vari kuti takakurongera Lincoln machances ekuti zvinhu zvinofaya are very high. Imimi soka kane mwowo takakurongera imanje. Yekuti flow takuya kwauri kuti umbotiudzawo kuti unofila sei nekurongerwa iwo wakujambira ini. Ndakabva kudhara zvokurongerwa ndosvikira ndega kaini handisvikiri. Okay. Ndingaita zvokusvikirwa inini ndotouya ndega zvakanaka straight like a heart attack. Modzifambira nyaya dzacho? Todzifambira straight. Komanje tikazokuonerai potential kuti apa tiro potential rinogona kutichengetera the flow. Hakuna potential unokwane mumwe munhu besides myself. Iwo hauzvione isusu tinoona nditi. Ndo zvaruti hakuna izvozvo.
Iwe uri kurumudza waramba inda. I know myself better than anyone, is it? Yes, but we foresee the future for you. Foresee amurutaura kai. Moda maglass. Moda maglass. Zvakutoda binoculars. Yeah, karewa nayo hanzi nayo ndimuriti. Alright. Ndanyarara. Ari kutera ndiani ari kutera paQ. Uyu. Unifali yadona. Ngatinzwe lisalive kuIngland. I think kurongerwa nomboyipa. But imi guys munomboziva ka muri kungoramba zvenyu kurongerwa. Imbomira ru. Kuya kwauri chimbochikoka. Medza fridge. Tora godo. No, I think right. Kurongerwa nomboyipa. Asi chakaipa ndechekuti unofanira kufunga kuti warongerwa nani. Unofanira kuti ufunge kuti this person ma-interest ake ari papi, because unogona kurongererwa nemunhu wekuti haanyatsoziva kuti ari kuwirirana nemukomana kana kuti ari kuwirirana newe, zvekuti mukazoencounter my-problems anenge asingazive futi kuti omira nani. So if it's a family member or like a close friend akurongerai, I don't see the problem, because as long as two parties are willing to make it work, it can work. Do one. Two, kurongera kwandiri zvangofanana nezvekusangana online nepita sei hazvina kumboipa, because it's just another method of meeting someone. Kusangana online kungomita a stranger, ukapinda mutown, ukapinda mukombi, ukanzi sister mochinjana number, suddenly we think that's okay. Yet kungosangana nemunhu online mochinjana number zvakangofanana. It's just a different medium. But so that's why I need to make no comments, because I need to find out to say guys. So wakachata. Kupi kwacho ndatindofarira kuenda. Wati kuenda ndasina kunzwashona yacho. Toda kuya kune wako first. But Lisa, would you mind kuchata nemunhu wakarongerwa naye maklika zvenyu? No, I wouldn't mind. Why would I mind? Kana taklika. All right. Good. Asilisi nomboni pesi yako sha. Tenda. Ndanyara gani. Ai unonyare chiko ngounza pesi yako apa tukoni. Gina ndichauya. But Gina I've been Ashema TV for a while, but nyara kwacho. All right. Okay, toenda pana surface tuone kana urunyara chiko nayo msika. Mimi tangai the floor. Ini nama amenigirikira kana andibvumiri nebasa rangu kuburitsa face. Oh. Saka same applies the floor. Usada kukopa zvepane store. Hautonyari. Lifana kupedzera mu-comment section manje. Ina ntambiro anowaya zvibrigadier. Pange nezuro wangu waindionesa moto zvekudaro. Pamwe ndi-typist. Ainzi my typist receptionist. Guys, kwainzi typewriter. Ndaitoda kuti ndakura ndakuita typewriter. Yekudhara yainyora chekumangonjo chaidzorwa chacho. Tainakidza uchiona munhu akagara sure kwacho kukali madzimai vane pemo vachidaiwo. Ndikatimbonzwa sister hanzi sister na vanchaone zita ravharwa necomment yasera. Yes, sister Hazel Flower. How are you, my Hazel Flower? I'm good. Hazel Flower. The flower. Kuriseka mapfa. Ndina kukula ini. Kwandabva kuri right. Muri papi pacho? Ndiri paJoburg kwanga muchitaura pa just before Tafufontein. Ndilingona ngikona paJoburg. No, Pamashout town just after Carlton Center.
Oh, Pamarshall Town, all right. Town, CBD. Padhuze neba John Foster. Yeah, Alright, somewhere. Foster. Oh, Lincoln chimwe chimoko, you can have two. Zvokuenda on a date munotaura nyaya. Aiwa. Inini handidi Inini overtime handiripo. zvekuti ndiri kudropa foni uku ndofana kufona uku. Handidi Aiwa, Shandi. muenda muchikundotaura nyaya zve-nothing else. Muchingotaura nyaya sezvatungaita panapa. Zvekutaura nyaya. Kwewo wauda kutondirongera faster so. This is going and chilling out. Handi mazuva ano hanzi Netflix and chill. Hamusi kuita Netflix and chill. Chilling out yako is too flawed, you. Yes. Okay, taura tidzo your own version. Why I do? Inini chilling, never know until when I chill with people I know. Handi vatozivana panapa. But I not usingade kuchila nevamwe usingazivi havana tozivana. There's no more joke kwanzi you don't know each other. No, if I chill with Shema, it's the same sex, I don't mind. Hi, Samir. I'm putting two Magelis in one face. As for the watch. Hi, Samuel. Samere. Arikuyemerera Samere. Samere muruma mukuru anosvika achiti ma untonyare. Unofunga nefonga usvika nezibhesi so. Naiyezi haudi kundiende sokulandi. Lincoln chimbomira. Ndiribhosha. Guys. Vanhu kulunch zvekudaro. Amana ndikutsvaga Samere. Samere ngaadzoke. Anodzoka Samere. Samuero we. Sami uya. Anyara skanya. Sami uya. It's a coincidence. It's the floor. Imimi munevenyu imimi the floor vanokubomba manje. Pari kudzoka Samere ndindi kutaura naye chete. Samwe upinde voice rechirume uchivhundutsira fana chidika. Mira ida kumuta mese. Tagara shero tagara. Mute mimi the floor. Eskani Samere. What do you go nayo? Zibo uri kupiko? Deve yako. Zibo uri seyo. Manake. Uri piko nayo we Samere. Manake chayo. Samere. Yes. Uri kupi? Tiripo zvedu pano pakunyikwa. Pakwekwe. Papi pacho pakwekwe. Asi unoda kundivhizitire. Aiwa mutaundi yangu kandoiziya futi. Ndokumba kwawe kuku. Taura tiri papi pakwekwe. Asi zvirepo patauna. Pataundi. Samere uri foman. Pamaflats uri foman. Yeah. Uri fomani. Network yakanenge roadtrack. Network amawana. Continue akadzoka ndokontinya naye futi Samere. Shero wanza voice rapinda naro ndo radechida manje voice rapinda naro. Akakavata. Ndiana Domira naye Samere. Ndio wakuziva mavoice echirume manje. Uzati ukata voice rechirumeka kana uchitaura nemukadzi wako mbavha inenge ichidzwa kuti mune munhu wechirume. Haikuda ngoti kunzwa kuti mavoice aya. Kwapete munhu nefamba rine base.
Vaikeda. Zvava tokadza kachiwawa kachivukura ungatadza kupinda patokura kachiwawa unongoti hapana nezvepo kachiri pa kutaura next ndiani guys ndiyezela angachitaura ini ndanchitaura nezvechizvia zvekurongerwa inini zvangu I don't think kuti nyaya dzekurongerana ripo like munhu unenge warongerwa unenge waita sei unenge wanyanya kukurisa here kana kugarisa usina boyfriend or something kana girlfriend usina kukurisa even kungoona chete kuti but uyo munhu anogona kundichengetera bhururu wangu yezo ndakamboona primary school zvaunenge waona pana bhururu pana unhu wabhururu wako iwe Lincoln kayo inini hangu for me hazvishande hangu aiwa zvekurongerwa maita enyu basa alright inini ndoda kungovhunza hangu saka kana zvekurongerwa zvisingashande you're not open to meeting new people, then how then do you go about it? You go out and meet them vachibatika. No, let's say taenda kupatent then tandasangana nevanhu vanyowana nditi it's up to me nemunhu yeye watasangana naye kuti tiri kuda here kuramba tichiwirirana but kwete zvekuti pauye munhu pakati pedu zvekuti like zivanai or like zvitoitwa official kuti aiwa muri kufanirwa kuti mupfuurire mberi nerelationship aiwa Yezo watunogara watunogara Mashata. Okay, I think ukaenda kudzimwe nyika dzinenge kwamuna shiro ku Thailand kwekuti unenge uri ko across geographical area ye 500 square meters or whatever. Ndopa unotanga kuona kurongerwa kuripo. Because in those communities with all the best intention, you don't meet people who are like you very often. That's why you find people, sometimes you know what, I've got a cousin on those actually I've got my brother because sometimes you know in isolation. No, it's fine, but inini zvangu andikwanise. I was in Lebanon 2013 and 2015. Ndaitogara kwekuti ndinenge ndingori nemaArab ndiri ndega chete. But then can. Ndakatomboita wangu situation yanga iri like yairaramwa naShema yekuti like unenge utongori one kuLebanon nawo hapana vanhu waungamboona kunge like vanhu vatema. Saka but zvekurongerwa kana chinopa makadzoka vanhu vese mungasingabvunza kuti makadzokere ndobvunza vanhu voboka why did you come back vanhu vaibvunza and also I was like ndaiva pa social media papa ndaitambira kuKeda TV kuzvikipa bizanti saka vanhu vanombotanga kuda kumbonzwisisa kuti kwadzokere nenewo ndakanga ndiripo paFacebook ipapa but then nekurora nezve okay tapanzwa tochienda kuna anonzani ane dhuku my links sungza rokotoni Ru une dhuku ndiwe Ru ari pamute ari usike chinewe links usika dhuku rangu wavaita madzimai ndiri madzimai ngo ndakataura ndiri madzimai wani serious sauri kuenda recrown ndotokuimbira mavhesi ekuti mega munotopa guys ndiri madzimai inini for you handisi kutamba zvangu hama togona kuklika cause ukanyatsoimba bhobho ndogona kungoprofita ndiri madzimai hatibvumidzwe manje kuicha hatibvumidzwe zvatinoimba uchetya Samere adzoka Samere nhai Samere
Samira akada kundifananira na South Africa no na DJ Towers. Lawrence. Na Lawrence. Ismail wacho. Vanenge vachikosekerera zva. Samira ukunzwewe? Ya ndiri kunzwa. Wauda kuti chiiwe? Izvi akamwana kakanaka kana moti yezi wako. Ndiri kamwana ini. Wabomvu shamwari ina handisi kamwana, iwo tori mufana wangu shamwari. Mbomira. Mbomira izvo. Vanhu vanondinakidza vana. Gore ripi? Ewe. Samira wakanyanya. Uzandimi. Aiwa, ungoziva kuti uri mufana sha, umbomira izvozvo yo. Vanhu munondinakidza, munoda maposition 1 minute kana uri mudiki anzi ndakura, kana munhu akura anzi andriwe chidiki. Pamunokwanya ndepapi chepo. Aiwa, but no, but bisa ini nangu ini ndiri bone makore angu kana ndakura but iye uyu mudiki. I'm sure mudiki even kune munhu anoniteera saka ngambomira. Ngangoti sister wangu makanaka chete. Ndikutomuona. Pamane baby. Ndamuona Lisa. Usadereka. Alright, aiwa ndiri mufana wake. Usasize. Ndiri mufana wake. Alright, regedza ndiregedze kusaiza. Mukoma Samuel maenda nyaya yeso. Aiwa mukoma Samuel ngavadzoki. The floor akada chibregedia apo. Aiwa wati ndovadzoka. Yezo wati mfana. Zvine basa. Aiwa zvina basa ndikutotamba zvangu ineni, but anyway kana ari kuda kungoita mukoma it's fine by me. Urona Samuel akatopina. Apena mbenze kutari zvakarongona kufaisa zvina nemba yake. Samere. Vedikafa rako rakanaka zvikamboriti. Kukutonhora timu rangu. Zvirongona zvekukara nguva. Kukutonhora. Uri kukwekwe zveshuwa here? Kupedzesa kutaura naye zeu takudzosa tichapedzisa kutaura naye zi. Mukoma vadzoka. Ndadzoka hanzvadzi yangu. Alright, thanks nekunditi haiwa. Because pandapinda links chaiye hana kanombokomenta kuti ndakanaka kudai. Imi mangoti muchingopinda chete. Aya maita basa. Ana godoniwe kai. Ana godoniwe. Bo ndatozviona. Aya ndazviona. Izvo haurwadziwe mupesa wangu. Isusu tatorwadziwa. Muchapora dondwari. Haya, usatye. Haizi nyaya. Small. Small. Naye Samuel, uri kuseka uchitasa kunani diviri kunani? Samuel apenyerwa. Kunani? Wamene uri kutaura kuti uri kuseka uchideo sokutanga utasa munhu. Utasiye Watapirirwa. Mazodisipaka. Mafirizira aita Samuel akaoma. Sister isi uri kuzviona sei mafirizira aita Samuel? Aiwa.
no Samira comment. unoza kuti happy husband in future. Ako kamwana ako. Munga aziteki. But fair hapo kaziwo kanaka. Maita yenyu mukoma Sami. Kana wandichikora. Aiwa maita basi. Mai uzoti dai waona Lisa waifeinda. Lincoln. Manje Lisa asikubudikira zvekudaro. Kubuda polisa indwanda. Namuda ndobvunza kuti koinda kuhwanda Lisa. Kozi ndikumodereta ndiri kurongera vanhu. Lisa wanda. Ndati wanda Lisa. Una manya yangu komenda mega tereru atisa. Ndiripo ini. Mukomini. Ndiripo ndoda kudzima light kwadoka. Koda kudzima light tisati ku interview. Zvipande zvake zvasvika aranyepa zvipande zvake zvasvika. Kana zvipande zvipi the flow. Izvozvo. Kwadoka ndiko. Saka light karamba riri on munongoziya kapai. Okay. Unogara upi? Zviri nani kubadza light refone. Ndini ngurege nditi ndibatidze refone zviri nani refone harizonyanya kuti pa. Izeo. Inozopera kaningirikiri yonini. Yonini aiwa imbopiri kani manje ntongobatidza 2 minutes. The flow. The flow, but the flow. One more serious. The flow. What do you share? Ingotaura chokwadi udomboditi kudzima light. No, haakuzima badono shero. Kunotyisa saka. Sokushandisa big camera. Yeah? Lincoln masondera aita roba pangirikira pa screen panenge ndotokukisa. Masunura the flow musadaro inini. Imbomira the masondera rokuita but inzwa the flow Zvoneka sei the flow. Tine special case ya Samir. Ya Samir na Heza. Okay. Izve. Gatimbonyara. What is say unas? Moda kunyara moda kuite moda uchikasi chema ataringano kana. Aiwa. Ndomboti Samir Ndoba Samir mukana. All right, no, it's okay. It's okay. Ezo, anti Samo oya kataka apwenyero. Saka Samo akati phone number za Ezo. Unoramba. Ora. Aya, ipapo ipapo bo. Ipapo. Urutaura wati aiwa ipapo bo. Aya, ndoti ya ipapo ndiri bo zvangu musamupa yenyu. Totaura ku messenger, kune messenger kamazwana. Messenger akafa kudhara. Which one is that? No, okay. Anda fast. Futi. Unombogara kupi? Aiwa ito unombogara kupi? Inini, ndati. Unombogara mujobheki muCBD muri. Iwe wavunzwa nziri fomana unodaira wani. Inini fomani. Kiza mzoti ndirari. Wani fomani. Shema avunza wani pawambo disappear paya akati Same uri fomani hauna kutaura kuti aiwa handisi kuenda kuchikoro kana kuti ndiri kuita nezvei hatinombozvinzwa isu. Ndatopindura wale maybe network yandi iri kukata. Nai mazvinzwawo. Chidzokorodza. Iyo mana studio 7 itombodzugururikana. All right. Same usadaro iwe tinokunzwa zve.
Pochidero. Takamirira kauti uri kuita foreman. Handiri primary leave. Mike akapreswa negumbeza. Watipirira Mike. Zvakaoma. Zvine nharo. Aiwa, vaita basa aiwa atanzwa. Energy. Manzwa. Muri cycle va energy. Any question? Neviro. Pane zvakufundira energy. Bongo kadi. Kuno kukuri bo. Energy unisa. Iwo wapiwa mukana wekutaura ukasitika panapa wakuti energy anesapoti sei haizisabotachanyatsokunzwa iwo takupa mukana wekuti upindure wanga wakanyarara kuti wapinda amene wapinda mufriji ipi inotonhorera. Guys, Samuel arikuzoseka. Yewe, ndikutonyatsa kwakutsva. Ndiri kungotsva. Asi zvakaoma nemi. Asi zvikiitika pano. Utodaziya utakuti waona iziwe here naiwe. Naiwe nenzaniko energy Michael chimbotaura. Energy Michaels. Hello, ndoti kudiko. Zvese zvawada watapirirwa neupi apa? Kana ngoti urisei ngoti zorisei. Blaza vari kuzibhaka. Vanakirwa nebhebha. Anasi mawani chaiyo. Azvai kurisei kwamuri. Kuri bhozvo kuti kurisei koko. Kuri bho makazoti muri divi ripi Joni here kuti Zimbabwe? Joburg. Joburg, team Joburg. Joburg. Samere. Yes. Ningiri Lincoln, sara uchiyekera uchimonita Samere ndiri kuyada kuona kuti chii chaitika kuti dhudhuko. Iribo. So Samuel aipa kona. Dotomonitwa. Munhu aruda feni. Ari kutsva munhu aruda feni. Yeah, sure. Osambo uri kutsva wakafuga kumbezi. Aperero. Apa voicemail. Andandaro guys. All right. Chitaura ngotapirwa ndofarira kutaura ndigonochengeta ka. Sauda kuti kuitire sei kuti tikubatsire iwo. Nematapiriro awaita. Ndadzoka. Hanzi kudini. Ndakonzwa hanzi kutapirira. Ndanaro kutapirira. Samiro vatapiriro. Ndatoda hauna vatodzikama pavari pava. Kana kupfakanyika uchapfakanyika. Handiki ndo mawani. Pane zvimwe zvinhu zvekuti unongoona usiye usawira. Zvinenge zviri pamusoro pemasimba ako. Lisa le. Yebo. Oh, yakhuluma. Akani. Wathi? Uyatibike. Ndirowe zangu na manjenjeje. Koma njenjeje akwa napapi. Kondopa yasvika yato kumapenda. Naitaurako pasita kana mechi yacho chayato kumapenda. Lisa chimbowapedzera the floor. Ndokupedza wafunetese. Munzwirewo tsitsi kubva nezuro muchingo. Taura
Danga nhumbu yaitosvodzewa kaichingotaura. Ndine steak. Ndine kasteak, ndine ka-T-bone steak. Aiori shumba zvesho. Unongogara uchingodya steak. I think it's moyo. Ana moyo ndo anoda nyama too much. Aiwa, ana shumba havana moyo, vanotya kupiwa ana moyo. Iye ana moyo anodya nyama. Ana moyo. Ana moyo. Ana moyo nana shumba vanongo. Tisacho ana shumba. Haina ndigunuramba ndakachengeta yezo watora moyo wangu siku. Ipa mkomana namba. Yezo watora moyo wangu. Udati ndikubatsira Yezo ndokumbura moyo wangu watora. Ozati wakasitaka papi. Samir, ozati wakasitaka papi. Wangositakira pakuti pawabvunzwa unzi uri fomani ndo pawasitakira ipapo. Ukangoona wataura nyaya yake. Watopinda. Uri kunzwa uri topiwa clue wanzi watadza kutaura nyaya yako. Teronika smile chete. Buda ndo ndisingaite. Aya. Ndajoka guys. Yambire. Ndatozombonocheka uyu panapo vanhu vangu vatokangana kutovhara zvavo maikire madhoo. Zvakavhara. Saka ndazotobuda unotasa futi gedhi because ndofunga vanga vavekera vavarairwa saka ndoda ndazonobuda unotasa. Okay. Shema, we have a situation. We have a situation. Chichaitika? Samuel. Hanzi na Samuel. Hanzi shall what did go between Kuma Samuel Varuda number? Oh, number yes. Inde one ndino number yes saka todima. Anongotara naye zikumakusero. Papi. Moda ndito kumusvikira kumutira nhume ngeng'anga. Adi zveng'anga. Hanzi iwari kunungo. Network yako yakadhakwa. Tasanganirana pamba pashema wotopiwa naShema. Handiti tasanganiranirana panapo. Wodi? Wotopiwa kana Shema, handiti tasanganirana pamba pake. Zvakawanda ndiko. Samira arikuramba go between pakati pevanhu. Tiri kuuya guys, inonzi chifoni yangu yane battery low, mirai nditsvage chacha. Tsvaka chacha takakumirira takakumirira katsvake tende kuna Lisa toda kuona chiso chako please. The floor amuonekwe here. Hanti unoziva kuti Sherena ndionekwe here naye. Wasandokuona guys. Kana ndiri special case. Tokuudzira kupi? Kana adzoka mozondudzawo. Tokuudzira kupi? Namba dzako. Manzwa here. Isa number dzako mucomment muprivate muprivate. Inoonekera ra private kana ushandisa phone. Isa ngaise number muprivate. Energy uri kufungira. Akufunga Lincoln. Kulincoln aitasi? Wanzi energy nanazva ngati manzvina. Energy anamazuva ake. Zvakaoma. Anyway. Farira kudiwa. Ndiani. Guys, indauda kuenda live yangu time dzandofana kumuka mangwana ndinofana kumuka na 5 am ndosikona kuzibata
Urumigira mbare ranotenga kunoita matomatoes chero. Udamugara 5 AM ndebe. Tomatoes. Kumbali. How's your business guy na mngoma? Udaonoda matomatoes. So good night guys. Mararepo. Koruwa kutiza. Kushamisika nekuti munhu anoda kuota matomatoes here Samuel uri kuti chiida unzwa wai wadero. Anambokushamisike ndinotoda kutokusimbisa kuti business rako bo. Ndefuti zvoma imba kuenda Wasamisika zvingori pachena zvisana chii zvingori pachena. apa time manaka topa munhu anopanga basi. Aiwa ndinomukana kuda kusakaundi muchitaura ndinongoenda panapa mosara muchitaura kusere muchitandara isi problem. Ndakutora time yangu kuti ndivate. Some had out a good night. Samere. Tusara nani manje? Mosara muri 2 4 5 muri 5 box. Torch guys. Taraona tisiri 5 yati. Ndadzoka nanokanda nyama yangu pamoto man. Manje nje toka samwari kuede before that drop. Manje uya. Ndikuede before because ndika drop amuzokwanisi kumueda kama njenjenje wacho munomueda sei. Na Lincoln arifanga kuya. Saka Lisa. Lincoln adzoka. Yeah. Neno ndapenyerwa nezita rako. No, that's what I inquire about my photo shoot. Maybe not on doing it. What I inquire about my photo shoot. That photo shoot that's it. Don't go chiane kuZimbabwe anongotsvaka share zvikuita bwapinda mustudio. Guys. Pamati wanza. Hamukashaya zvekuita. Guys. Musati amawinda. Studio modura hamungopindwa zvokumanya. Ndikutamba, but sure guys, I always see people having photo shoots. Ko vanhu vatona vaenda ukona. Kwasara uyu mira tori ndiani munhu. Ruwa dzoka kwasara manjenjenje ndobva ndaenda live yangu. Asilisa udaro sha. Manjenjenje ukutsvagwana uyu. Ukutsvagwana the flow. Ndayo ndomutsvaga. Manjenjenje azarara here. Apa nditaura ndangomirira hangu wangu adzoka. Uyu manjenjenje aposta apa izvozvo apa. Manjenjenje aritsa vana homework. Bata makadaro kanyama kangu kari kuti kamuita nini. Aiwa kana ndakuenda live guys because mangwana ndizomunda futi. Alright, saka vari kusara vacho ndevapi? Ivava mino manjenjenje kana ndikumbira ngombona kanyama kari kuweka nyama. Munozoradzana kuseri imunosara mubox ini ndikamuona kanyama. Iri kitchen my friend, iri kitchen.